Haleluya. Amen. Ah, ruregererwa naMwari. Asi shoko raMwari haringamiswe nowakaipa. Kushaya kuti network yedu ida kuedza kudidini, asi naJesu tinokunda chete. Haleluya. Amen. Hava vhesi dengu rako nomudziyo wako wokukanyira chingwa zvicharopafadzwa. Ucharopafadzwa kana uchipinda, ucharopafadzwa kana uchibuda. Haleluya. Zvanzi Ishe vachakuropafadza paunopinda, uchipinda nokubuda. Haleluya. Kunoti vanochakuropafadza uchibuda uchienda kubasa kwako, kungave kubasa, kungave kukambani kwako, kungave kupi kwaunoinda, Ishe vanenge vakakuropafadza. Zvinonzi kana uchipinda futi vachange vachakuropafadza chero uri mumba mako, uchachengetedzwa kuhondo dzose dzinokurwisa, kunyangwe urere, Ishe vanenge vachikurwira kuti wakaipa ashaiswe simba, wakaipa akundwe. Haleluya. Saka zvakuda isusu kuti titevere nzira ine ruponiso, nokuti panzi kuropafadzwa nekutukwa. Saka isu tofanira kuteera nzira ine kuropafadzwa, toteera shoko raMwari zvarinotaurwa sekunyorwa kwazvakaitwa mumagwaro. Haleluya. Tachinja apa tsamba, taona kuna vaKorosi 3, musoro weshoko, ivai vatsvene muchidana. Haleluya. Haleluya, vanotenda. Amen. Hanzi vai vatsvene muchidana. Kudana kuita sei? Kudana ngative tichidanana tine rudo, nekuti rudo runotonzi hanzi ndo rinovhara zvese. Hanzi tingaite zvimwe zvese, asi kana tisina rudo hapana chatiri kuita. Tinokurudzirwa tive terudo, kunyanyanyanye nenguva yatiri ino yenguva yakaoma. Ngatiratidzei rudo kuhama neshamwari, torega kuriratidza kune vatinoda chete, nokuti wakaitira waunoda, ko uyo anozoitirwawo nani? Rudo ngarive runoenda kumunhu wese nenguva yatiri yakaoma. Asi kana chiti mudzimba dzedu tiri kuguta, panext door pane ari kufa nenzara, toti tine rudo, tinenge tichinyengera, tinenge tisina rudo. Rudo ngatigovanei nevanoshaya, asi patinoita zvekugovana ngatirege kuita kuti vanhu vaone, ngatirege kuita sevanyengeri. Hanzi kana tichipa ngatisiye mafoni edu kudzimba, kwete kuti nyika yese izive kuti ndapa. Ndoti ndaziva kuti baba Masi havana chikafu chekudya kumba, ndotanga ndaenda paFacebook ndonoposta kuti ndabatsira baba Masi. Kubatsira ikoko kwakatukwa. Amen. Ndatopiwa mubayiro wangu. Amen. Dzimwe dzenhambo ndichatotorerwa zvandinazvo, zvopiwa ivo baba Masi. Saka kupa ngatipei kusina kunyengera, ngatinzwe zvizere mukati. Pa1 vhesi, naizvozvo kana makamutswa pamwe chete naKristu, tsvakai zviri kumusoro, uko kuna Kristu ugere kurudyi rwaMwari. Fungai. Amen. Pane pandinoda kuti munzwe. Hanzi kana makasunungurwa muna Kristu, chitsvagai zviri kumusoro, kuna iye Mwari, kuna iye Kristu. Hanzi Kristu agere parudyi rwaBaba kumusoro kudenga. Asi mazuva ano tikurasiswa. Ndiri kuona nyika, vanhu vari kurasiswa nekusaziva. Unotonzwa mumwe aitotaura kuti hanzoni ndinonogara parudyi rwaMwari kudenga, wotoona vanhu vachienda ikoko vachinoti hanzi tikunamata Mwari. Mwari wamuri kunamata hazikanwe, hama. Noti kurudyi kwakanzi kunogara Mwanakomana, ndiye wega ane mvumo yekugara kurudyi rwaBaba. Saka unozonzwa mungataura hanzi ndanga ndiri kurudyi rwaMwari, munhu yaari kunyemba. Asi nyaya yekuti vanhu vamazuva ano taakurasika nenyaya yekuda minana, tikutevera minana, hatichatevera Mwari. Shoko rachokwadi ratakapiwa, shoko rechokwadi ratakapiwa nderekuti Jesu akauya. Jesu akauya, akatifira, akamuka zuva retatu. Ndochokwadi chatinacho pazuva ranhasi. Zvekuzonzi kwauya Jesu, hanzi ndini Mwari, ndini ndazodini, ndinoenda kudenga, kurasika ikoko. Chokwadi chatinofanira kuziva ndechekuti Ishe vakauya panyika. Jesu Kristu akaiswa panyika, ndobva atifira zvitadzo zvedu, ndobva amuka nezuva retatu, sezvazva zvakarehwa mumagwaro. Ndicho chokwadi chatinogara nacho ichocho. Nenguva yatiri zvezvi, vanhu vakawanda vanenge vachitaura zvakawanda pamusoro pedambudziko ratinaro rekorona, vamwe vachiti zvakati, hanzoni ngatiite zvakati nezvakati zvakati, tichiteerera news dzimwe dzaichi dzokunyepa dzinotozochungurudza. Asi chokwadi ndichocho chokuti Mwanakomana akauyiswa. Ishe vakatinzwira tsitsi pakudarika kwedu, vakachirega nditume mwana wangu, tinosunungurwa. Musunungurwe iwe neni, tisunungurwe pakudarika kwedu. Ishe Jesu vakauya, vakafa, vakamuka zuva retatu, vakazviratidza kuvanhu vose, vakaenda kudenga. Ipo pavakaenda vakati ndakunokugadzirirai pekugara. Idzo dzimba dzakataurwa kuna Zvakazarurwa, dzakanzi dziriko, tichanogadzirai dzimba dzekugara iko kunotonzi zvoni. Kwakarurama kudenga hakusisina kushanda kana yekorona yatiri kutya inoi, kudenga hakuna. Kudzimba dzatakanovakirwa nemwanakomana hakuna kushanda, hakuna nzara yatiri kuchema nhasi, hakuna kusungikana kwatiri kuchema nhasi. Izvezvi zuva ranhasi kudenga vari kutonamata, isusu kuno takavharwa mudzimba tichinzi tisanamate. Saka shoko raMwari hariuye rodzokera risina charakabata. No, shoko rakatotaurwa kwanzi kuchauya mwanakomana achatisunungura. Akauya, akaenda, akasiya ataura kuti zoni ndichaenda chinogadzirai pekugara. Haleluya, apostle. Amen. Pa2 vhesi, fungai zviri kumusoro, musafunga zviri pasi. Nokuti makafa, upenyu hwenyu hwakavigwa pamwe chete naKristu muna Mwari. Kana Kristu iye upenyu hwedu achionekwa, nemivo muchaonekwa pamwe chete naye. Haleluya. Zvonzi makasiya zvamaita kuti chete naKristu, kureva kuti makasiya zvivi zvenyu. Kotozonzi Kristu paanenge achionekwa, nemi muchaonekwa nepaari kuburikidza nekusiya zvakaipa zvatakange tichiita. Takange tichifamba mufambiro usina kururama. Haleluya. Asi Ishe ndobva atizivisa shoko rake neukuru hwake, ndobva tatenda, takati Jesu ndiye anotiponesa, ndiye muponesi wedu. Kureva kuti taviga munhu wakare, tasiya munhu wakare kumashure, tava vanhu vatsva, nokuti takaziva kuti Jesu ndiye muponesi, ndobva tatenda kwaari, kuna iye Kristu. Pa5 vhesi, naizvozvo urayai mitezo yenyu iri panyika inoti upombwe netsvina nokushumba nokuda zvakaipa nokuchiva, ndiko kunamata zvifananidzo. Haleluya. Amen. Zvakanzi chiurayai mutezo yenyu iri panyika. Haleluya. Amen. Inova yekupomba, dhumena, hanzi kupomba. Pamudhumeni zvakare, naizvozvo urayai mitezo yenyu iri panyika inoti upombwe, upombwe, netsvina, netsvina, nokushumba, nokushumba, nokuda zvakaipa, nokuda zvakaipa, nokuchiva, nokuchiva, ndiko kunamata zvifananidzo. Ndokunamata zvifananidzo. Haleluya. Shoko riri kutaura zvakanaka-naka, zvonzi kunamata zvifananidzo. Kunamata zvifananidzo hakusi kungoenda kunopfugama pamberi pechivezwa. Tatonzwa zvikutaurwa magwara aMwari, zvakanzi upombwe, utsvina, kuchiva nekuda zvakaipa, ndiko kutonamata zvifananidzo. Saka vanhu toona kurasika kunzi aiwa, ini handisi kunamata chifananidzo nokuti handisi kuenda kunopfugama pachivezwa chakagadzirwa nemunhu. Asi kana tichiita mabasa ari kutaurwa neshoko raneBhaibheri aya, kureva kuti tikutoita sezve Kunamata zvifananidzo. zvifananidzo. Amen. Saka ngatitendeukei, tidzoke panzira dzedu, nokuti panguva ino yatiri inguva yakaoma, yakuda kuti tigadzire ushamwari naMwari, Amen. tigare tiri Amen. pedyo naMwari, Amen. Amen. nekuti zvaka famba. Pa6 vhesi, nokuda kwaizvozvi kutsamwa kwaMwari kunouya pamusoro pavana vokusateerera. Zvanzi zvoni makaita zvoni zvataurwa, upombwe, utsvina, hanzi kutsamwa kwaMwari kunouyiswa pamberi pavana vekusateerera. Vana vekusateerera avo vasingateereri shoko raMwari, vakaziva kuti Jesu vakauya akatifira, asi havana kuteerera. Hanzi kutsamwa kwavo kwaMwari kuchiuya pamusoro penyu, uyezve kuparara kwenyu kuri pedyo. Pa7 inoti, nemivo maifamba mazviri kare, maigara muzvinhu izvi. Asi zvino imivo bvisai izvi zvose zvinoti hasha nokutsamwa nokuvenga nokutuka nokutaura zvinonyadzisa nomuromo wenyu. Haleluya, vanotenda. Amen. Hanzi maikari kenyu maifamba mune mazviri, chizvibvisai. Hazvina kuperera ipapo. Zvanzi chibvisai, chibvisai hasha, handei. Amen. Bvisai hasha. Bvisai hasha nokutsamwa, hasha nokutsamwa, nokuvenga, nokuvenga, nokutuka, nokutuka, nokutaura zvinonyadzisa nokutaura zvinonyadzisa nemuromo nomuromo yenyu. wenyu. Haleluya. Amen. Zvonzi usavenga, nokuti wakavenga, ndakavenga mukoma wangu ari panapa apa, ndatorasika. Nokuti vane mufananidzo waMwari. Amen. Ndatovenga Mwari. Mona nyacho mufambiro wainoita. Hanzi ngatichibvise hasha, nokuti hasha hadzitodiwi. Hanzi vaiva nyoro. Amen. Haleluya. Amen. Hanzi bvisai hasha, bobvisa kuvenga. Ndidhuminire. Dhumeni zvakare, asi zvino imivo bvisai izvi zvose zvinoti hasha, Bvisai hasha, nokutsamwa, nokutsamwa, nokuvenga, nokuvenga, nokutuka, nokutuka, nokutaura zvinonyadzisa nomuromo wenyu. Hanzi nokutaura zvinonyadzisa nemuromo yedu. Haleluya. Amen. Amen. Hanzi pane rimwe shoko raunonzwa richitaurwa nababa vanoti unovhunduka, kana namai vanoti vanonamata, unotovhunduka kuti, "Ah, ndomai vahera ava." Saka hanzi ngatibvisei zvinhu izvozvo. Kunyanyanya tinorasika pamashoko atinotaura. Ngatibvisei mashoko asina kururama atinotaura, nokuti mashoko anonyangadza Mwari. Amen. Fambai navo. Pa9 vhesi, regai kurevera nhema, zvamakabvisa munhu wekare namabasa ake, mukafuka munhu mutsva unovandudzwa pakuziva afanane nowakamusika. Hanzi regai kureva nhema, vanotenda. Haleluya. Amen. Regai kureva nhema, regai kureva nhema. Sezvo makabvisa munhu wakare, pakubvisa munhu wakare pakutendeuka, wanzwa shoko iro, shoko riri kutaurwa pano, nokuti chakakosha nderekuti shoko ritaurwe. Kana rataura, ronzwikwa nzvimbo dzose, Ishe Jesu onamatwa, nokuti ndo chikonzero vanhu tichinamata, tichienda kumachechi, Amen. ndechekuti shoko riende nzvimbo dzese. Shoko rienda nzvimbo dzese, ronzwikwa nevanhu, vanhu votendeuka pane zvakaipa zvavo, nokuti Ishe anoda kuti vanhu ange Ishe hongu akasika denga akasika gehena. Gehena ririko, kune vakatosikirwa kunotsva, handiti? Asi vasika kuheaven kwakanaka uko, kuti vana vake vaende ikoko. Sikanzi ngati imi makabvuma, matenda shoko, marinzwa kuti mwanakomana akauyiswa pano kuti atifire zvitadzo zvedu, ndobva tabvuma, tabvisa munhu wakare uyo akanga asingazoti kuna Mwari, Amen. ndobva taisa munhu wechokwadi. Saka munhu wakare uyu ngatichimusiyei. Hanzi wofuka munhu mutsva uyo akafanana neakasikwa naMwari pakutanga, nokuti Adhamu paakasikwa akanga asina kutadza. Akasikwa ari mutsvene. Akazotadza mushure mekunge abvuma kunyengerwa. Saka patokwanzi munhu mutsva wakasikwa pakutanga, Adhamu akanga akanaka. Fambai. Pa11 inoti, apo hapana muGiriki nomuJudha, kudzingiswa nokusadzingiswa, mutorwa nomuSitiya, musungwa nowakasununguka, asi Kristu ndiye zvose uye uri muna vose. Amen. Pa12 vhesi, naizvozvo savana savasanangurwa vaMwari, vatsvene navanodikanwa, fukai mwoyo une tsitsi nomwoyo munyoro, nokusazvikudza, nounyoro, nomwoyo murefu. Haleluya, vanotenda. Amen. Amen. Kutonzi kuzvikudza hakudiwe, kuzvikudza hakudiwe. Dhumena itizvo. Pa12 izvozvo inoti, naizvozvo savasanangurwa vaMwari, vatsvene navanodikanwa, fukai mwoyo une tsitsi nomwoyo munyoro, nokusazvikudza, nounyoro, nomwoyo murefu. Haleluya. Hanzi savasanangurwa vaMwari, chifukai mwoyo une rudo, une tsitsi. Rudo ngaruwande kune vamwe, tsitsi ngadziwande kune vamwe. Ngatiregei kuzvikudza. Tikadaro tagona kunamata, nokuti rudo ndiro runofukidza zvose. Amen. Rudo rwakagara matiri, tsitsi dzogara matiri, toregera kuzvikudza, nokuti wakatozvikudza, hanzi na mune mwanakomana, ininiwo ndichazvikudza pamberi pababa vangu. Haleluya. Amen. Saka iwe ukazvikudza, Jesu Kristu achazvikudzawo pazuva rekupedzesera. Haleluya. Amen. Zvinona kutadza kunowana upenyu husingaperi, tozoenda kunotsva nenhau yekuzvikudza. Saka ngatizvininipisei Amen. sevanhu vanonamata, vanhu vakatenda kuti Jesu ndiye muponesi wedu. Amen. Muitirane mwoyo murefu, muchikanganirana kana munhu ane mhosva nemumwe. Ishe sezvaakakanganira, muite saizvozvo nemivo. Hanzi muita mwoyo murefu, mukanganirana, kuregerera. Dambudziko ratakuita mazuva ano, kuregerera pachipo kuri kutinetsa vanhu mazuva ranhasi. Kuregerera kuri kutotinetsa. Kunotonzi hanzi unoti ndakatadzirwa, ndotaura kuti haina, handiregerere, handizive, achandiona. Haleluya. Amen. Shoko robva rataura, hanzi musaite musadzore chitema nechitema. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Unoona bhuku iri rinotaura mashoko akanaka. Iri bhuku iri, chero tinzoni vanhu, makereke haasi kubvumidzwa, asi kwakagara naro mumba rinokugarisa pedyo naMwari. Bhuku rine upenyu iri. Rinotaura ranzoni musadzore chakaipa nechakaipa. Iye akuitira chakaipa, iwe wakamuitira chakanaka, iye achatanga kufuka kuti asi sei zviri kudaro. Haleluya. Saka iwe wakatsikwa ikona unotsikawo. Haleluya. Amen. Rakidza umwari kuti wakatenda mushoko raMwari kuti Jesu ndiye muponesi. Ishe anotiitira zvakanaka. Fambai. Pa14 inoti, zvino kana zvino pamusoro pezvinhu izvi zvose, fukai rudo, ndicho chisungo chinokwanisa, norugare rwaKristu ngaruteme zvirevo mumwoyo yenyu, ndirwo rwamakadanirwawo muviri mumwe. Ivai nokuvonga. Haleluya. Amen. Hanzi maita zvese izvi, mabvisa hasha, mabvisa kuvenga, mabvisa kukona. Haleluya. Amen. Mabvisa kuzvikudza, chiitai rudo. Hanzi rudo runofukidza zvose. Saka ngatitaure rudo kwese kwatinoenda. Ngatitaure rudo mudzimba dzedu. Ngatirakidze rudo kwese kwatinoenda. Haleluya. Nokuti kunotonzi Mwari rudo. Ndozvinotaura shoko raMwari. Saka hanzi ngatifukidze rudo. Nokuti hanzi nehwa pana paungataura kuti unoda Mwari iwe usingadi hama yako. Haleluya. Kutonziwo kana uchitaridza kuda hama yako yaunoona iri pedyo, unozoda Mwari how? Unozoona Mwari, unozoda Mwari sei iwe usina kuona? Kureva kuti uri kunyengera. Tanga wada hama yako iri pedyo. Hanzi ida wekwako sezvaunozviita iwe. Wada ari pedyo pako, watoda Mwari. Watodaro watonamata. Saka nganzi rudo runofukidza zvese. Amen. Pa16 vhesi, shoko raKristu ngarigare mukati menyu riwande nokuchenjera kwose, mudzidzisane nokurayirana namapisarema nenziyo nezvimbo zvomweya, muimbire Mwari nenyasha mumwoyo menyu. Uye zvose zvamunoita, ka zviri zveshoko kana basa, itai zvose nezita raShe Jesu, muchivonga Mwari Baba baba naye. Haleluya, anotenda. Hanzi shoko raMwari ngarichigara mamuri. Haleluya. Amen. Kuti zvese zvamunoita, chiitai nero shoko raMwari. Hanzi mangave mabasa, ngatibate nenziyo dzerudo nenziyo dzenyasha. Ngatiite mapisarema, ngatigare tichiimba nziyo dzerudo, nziyo dzenyasha. Zvese zvatinoita, ngatiise Ishe pamberi. Nenguva yatiriwo yakaoma iyi, ngatiise Ishe pamberi. Haleluya. Amen. Ngatirege kuteera zvinotaura vanhu, asi ngatitarise kumusoro kudenga, nokuti ndiko kune mhinduro. Haleluya. Amen. Kuedzwa kunouya, ita sei kukunda. Saka ngatishingei, tise Mwari pamberi. Iye akatida. Hapana paanotisiya tiri tega Mwari. Mwari achazviratidza. Iro denda rekorona richabviswa, muchasunungurwa, muchaona nguva yekutobuda muchinonamata Mwari. Ini ndiwo munamato wangu mukuru, kuzonidai zvapera. Mushure mekunge zvapera, toona nguva yekunamata Mwari. Ndo chinhu chikuru kuru chakakosha. Tingachemera kuzonidai korona yapera, taenda kumabasa, asi chikuru dai zvabviswa, tanamata Mwari. Nokuti zvonanzi munhu ararame nechingwa bedzi. Unoona kubasa, woona kudya, asi kana usina Mwari hauna upenyu. Saka denda iri ngaribviswe, vanhu vosunungurwa, vanoenda kumachechi, vanhu vonamata, ukuru hwaMwari huonekwa, nokuti ndichochi chinodiwa, kuti zita raMwari riite sei? Rinamatwe nzvimbo dzose. Ishe ipapa anofara. Asi pari zvino Ishe haasitofara, nokuti vana vekutenda vari kuedzwa. Vana vekutenda vari kuedzwa. Satani ari pabasa iko zvino, ndo pari pabasa guru, ari kurwisanisa vanhu, vari kupandukirana, hama nehama vari kupandukirana, kuri kuda kwaSatani. Nokuti Satani zvaanoita, Satani akachenjera. Haangosvikopinda mauri wega, anopinda mune vanhu vaviri. Unopinda pane ari apo, otaura kuti wei uyu ati chakati, wobva wagumbuka, unoenda kuti kwei wandita chakati. Haleluya. Amen. Mese magumbuka ipapo, makutonetsana, wobuda zvake, wotanga kuseka, nokuti ndo zvaanoda. Hanzi Satani imbavha yakauya kuba, kuuraya nekuparadza. Saka kana achinge aparadza anofara, nokuti Satani anotonzi akanga ariko kudenga. Nzwisei nyaya iripo panapa iyi. Satani hanzi akanga ariko kudenga achivhiringidza vhiringidza, kusvika zvazvinoonza yekutadza kwake kwanyanya, nokuti Ishe vanokupa nguva yekuti utendeuke. Apiwa nguva yekuti atendeuka, haana kukwanisa kutendeuka. Zvanyanya, ndobva adzikirwa pasi, ndopakatangira hondo ipapo. Imi muchifunga yekuti vari kudenga, vanhu vari pedyo nechigaro chaMwari, vanoona Mwari, ngirozi dzakafara dzikati dzasunungurwa, asi shoko radzakazotaura zvakanzi, "Hokoyo iwe nyika, wawirwa nenhamo, nokuti wakaipa akandirwa pasi." Saka fikoti vari pedyo, vari pedyo naMwari, vari kudenga vakafara, asi vakazonzwira nyika tsitsi. Satani akaona zviri kudenga, anozviziva nekunaka kweidzimba dzamakavakirwa dzikutaurwa nemwanakomana paakaenda akati, "Ndikunonguvakira idzimba." Anozviziva, ndosaka achirwisa vane kutenda, achikubvisai pakunamata, achikutsaudzai panzira dzake. Haadi kuti muende kumusoro kudenga munorarama upenyu hwakanaka. Saka anenge achikurwisai, nekuti anoziva kuti Satani achanotsva, haada kwaachaenda, asi hazoda kunotsva ega. Paakaburuka, haana kuburuka ega Satani. Hanzi akatobuka nethird yengirozi. Haleluya. Saka nengiroziwo dzitori pabasa, tobva dzapiwa simba rekubvisa vana vevanhu pakutenda, rekurasa vana vevanhu. Saka asi Satani ega, akatumira ngirozi dzake idzo dziri kupinda mune vanhu. Ivo maprofita akubuda mazuva ano, makereke akubuda mazuva ano. Haleluya. Amen. Tichirasiswa kuti tiende kunotsva. Saka isu ngatizamei nepatinogona. Tirambe tiri panzira dzaMwari. Hama dzangu dzadiwayo, ngatigare pedyo naMwari. Ngativerenge mabhaibheri edu. Ngatiwane nguva yekuverenga bhuku iri. Rinokuisa pakanaka, rinokubvisa pakurasika. Enda neshoko iri. Rega ndisire mufundisi wangu Baba Mashindi, vanouya munguva diki diki inotevera. Amen. Amen. Haleluya. Rugare vana vaMwari. Rugare kwamuri mose. Rugare kwamuri Afrika yose. Rugare kwamuri Afrika yose. Tinokukwazisai zvakasarudzika mumba yaMwari. Rugare kune vanotenda vose. Rugare kune vose vari muEurope. Rugare kwamuri mose vari muAsia. Rugare kwamuri mose vari kuzvitsuwa maislands. Rugare kwamuri mose vari muno muSouth Africa. Ndinokukwazisai zvakasarudzika mumba yaMwari. Nditi mose makateerera shoko raJehovha, ivai nemufaro pazuva ranhasi. Nekuti shoko raMwari rauya pakwamuri pazuva ranhasi. Kuti munzwe nekunzwisisa, muite sezvinoda Mwari. Rugare kwamuri vana vaMwari. Munzwe kufara, munzwe kusununguka. Zvakazvitaura munyori wedu baba achitiga izvozvi. Vakataiwa iri shoko iri, rugwaro rwamakabara ratakabata urwu, ndoo rwakatogona kukuponesai. Rugare vana vaMwari. Kunze kwerugwaro hakuna mamwe mashoko atinogona kuwana atingakudzidzisai. Tinokudzidzisai shoko irori rakanyorwa. Rugare vana vaMwari. Nekuti Jesu achidzidzisa shoko achipinda mutemberi, anosvika ovhura rugwaro otanga kuverenga. Rugare vana vaMwari. Kuti mweya waMwari uri pamusoro pangu, wakandizodza kuti ndigone kuparidzira ivhangeri. Rugare vana vaMwari. Saka Jesu akanga achitora rugwaro irworwo achitodzidzisa rugare kune vanotenda. Hapana shoko raakanga achitaura, asi akanga achitodzidzisa shoko raMwari. Anga asingatauri zvinobva mumwoyo make, asi anga achitaura sezvaakarayirwa naMwari, sezvakanyorwa murugwaro. Rugare vana vaMwari. Rugare kune vanotenda. Nevose varume vakaparidza mushure maJesu vakanga vachishumira ivhangeri, vachiirava kubva murugwaro. Rugare kuti anotenda. Saka ukazonzwa imwe hama yakuti aiwa chiregai imimi kuverenga rugwaro, hama iyoyo pamberi paMwari. Rugare vana vaMwari. Ukanzwa hama yakuti imimi chiregai kuverenga, yakuti rugwaro rwasina maturo, zvirokwazvo rakatira maoko emumwe munhu. Rugare vana vaMwari. Rugwaro rukatira here uri maoko omunhu? Munhu wakasikwa naMwari. Rugare vana vaMwari. Munhu wakasikwa naJehovha, ruoko rwake zvirokwazvo rukapisa here rugwaro? Rugare kune vanotenda. Hazvigoneki, nekuti mwanakomana waMwari akabva kudenga akauya panyika pano nenzira yavanhu, akavhura rugwaro akaruverenga. Rugare vana vaMwari. Saka iwe ndiwani ukazomhura shoko raMwari? Rugare vana vaMwari. Rugwaro ngarugare pamuri neusingaperi. Rugwaro rugaruve nemi nguva dzose. Ivai muchifunga nezveBhaibheri, ivai muchifunga nezveshoko raMwari dzose dzamunenge muri. Rugare kuno vanotenda. Munguva iyoyo ino yekutambudzika, ivai nekutsungirira, muchirava mavhesi, muchirava mashoko amapisarema. Rugare vana vaMwari. Kuda kukukwazisai mose kuti Mwari nemi, Mwari ngaakutungamirirei, Mwari ngaakuchengetei kumazuva ose ekurarama kweupenyu hwenyu. Ivai nerutendo. Kune vanorwara vose, ndiri kukumbirirai panguva dzino nezita raMambo Jesu kuti poreswai nhasi uno nguva iyo ino nezita raMambo Jesu, nekuti Jehovha iyeyu kuna mapisarema 107 ndozvinotaura shoko raMwari kuti Jehovha umene unotuma shoko rake ndokuvaporesa nekuvarwira pakuparadzwa kwavo. Jehovha unokuporesai. Musarase tariro. Jehovha unemi. Jehovha unokuporesai. Ruoko rwake harina kutomupfupikisa kuti akuropafadzei. Jehovha uchakuropafadzai muri mudzimba mamurimo. Jehovha unemi. Musatye pamusoro pekorona, nekuti korona haina maturo. Mupristi akataura zvinhu zvakapfuura, akati zvirokwazvo kune zvirwere zvikuru zvichauya, zvichakurwadzai kwazvo, asi zvisingakuurayii. Rugare vana vaMwari. Hanzi muchazama kuti zvirokwazvo dai tafa hedu, kana kuenda kunokwira muti kuti muzviwisire pasi kuti mufe, asi zvirokwazvo Jehovha achazviramba. Rugare vana vaMwari. Jehovha akazviramba akati kwete, hamufi, mucharwadziwa chete. Rugare kuna anotenda. Saka musatye korona. Kune vamwe vanhu vakutotaura izvozvo, so vaprofita venhema vakutotaura pano achiti aiwa, tarirai muone mazuva ekuguma kwenyika kwavapo, kwatosara mazuva mashoma shoma kuti nyika ichiguma nekuda kwekorona iyoyi, nyika yakutoguma. Inhema. Musabvuma zvinhu zvakadaro. Nyika ichigere kuguma, varume, nguva ichipo nekuti izvozvo kana uchitokwanisa, kana wanga usina kutendeuka, chitotendeuka izvozvi, nekuti Mwari unotokuda. Zita rako rinyorwawo mubhuku yeupenyu, uraramewo makuva ekupedzisira upenyu husingaperi, uri mukufara nemurugare naMwari, uchicheneswa nechiedza chavo chaJesu Kristu. Rugare vana vaMwari. Regai kuteerera vaparidzi venhema, nekuti shoko rakatotaura kudaro kuti vachavako vashumiri venhema, vachavako vaprofita venhema vakazikanwa. Munovaona sei? Munovaona nezvibereko zvavo, munovaona nedzidziso dzavo. Rugare vana vaMwari. Kudaro zvitiko vanzi ukaona pakati penyu pave nemumwe munhu uchakutsausai pakunamata, achiti aiwa, siyai Mwari wamuri kunamata uyu, namatai Mwari uyu, zivai kuti munhu iyeye murevi wenhema, musamutevera. Rugare vana vaMwari. Vazhinji vedu tiri kutevera vaparidzi venhema, tiri kutevera vadzidzisi venhema, tiri kutevera vaprofita venhema vari kuti Ishe wati zvakati, asi Ishe asina kutaura navo. Rugare vana vaMwari. Ndosaka muchiona nyika yeZimbabwe ichitambudzika. Haitadzi kuti itambudzike, iyo inofanira kutonyanya kutambudzika zvikuru, nekuti ndimo mune uipi hwakanyanyisa kutopfuura dzimwe nyika dzose dziri pasi pano dziri kutadza. Vanocherechedza, cherechedzai, Zimbabwe ndo ine kutadza kukurusa. Ndikaiva munoona Zimbabwe iyoyo iti vanhu vanenge vanonzwisisa nzwisisa kuti tinonzwisisa. Hapana kunzwisisa kwandakaona pamusoro pezuva mukati menyika inonzi Zimbabwe, asi mune vavuki nevanhu vane kuparidza, vane kuita kusakarurama, vanofarira maprofita enhema, vanofarira minana zvitereki. Rugare vana. Minana haina kurambidzwa, hazvina kurambidzwa kutomutsa munhu akafa, asi mutsai vanhu vakafa, kwete kumutsa vanhu vanofamba. Hazvina kurambidzwawo chose kuti zviro kwazvo musumudze zvirema, asi kwete kusimudza vanhu vagara vakasimuka. Hazvina kurambidzwa kusunudza vanhu vasikaoni. Jesu akati kuti munofanira kutoita izvozvo, munofanira kutosunudza mapofu. Rugare vana vamwari. Asi kwete kusunudza vanhu vanoona kare. Rugare kuna vanoti. Rugare vana vamwari. Munofanira kuti muteerere shoko raJehovha. Munofanira kuti muteerere shoko raMwari. Nekuti Mwari unokudai. Haana kukurasai vana veZimbabwe. Anokudai zvikuru. Afrika yose hamuna kuraswa. Europe hamuna kuraswa. Dambudziko nderavaprofita. Ndivo vaita dambudziko mukati menyika. Ndivo vauya nedzidzo dzisakarurama. Vari kurasa vana vakomana nevanasikana vavanhu vachivapa dzidzo dzakaipa. Rugare vana vaMwari. Amen. Kuti vamwe vatoti hanzi isusu vatone chikwata chonzi takadhinhiwa, chikwata chemadzimai. Rugare vana vaMwari. Hanzi takadhinhiwa. Rugare kune anotenda. Asi ukatarisa kuti makadhinhiwa, makadhinhiwa nei? Ita kutarisa dzidzo dzavanodzidzisa ipapo, unoona vachingotaura dzidziso dzemari. Rugare vana vaMwari. Vanhu vacho vari vaita kadzidziso vakadzi kuti vari kuti takadhinhiwa. Rugare vana vaMwari. Makadhinhiwa nei vana amai? Unenge wakamira pamberi pevanhu uchirasika pamberi pevanhu naMwari. Rugare vana vaMwari. Shoko raMwari rinoti mudzimai haafaniri kumira pamberi pavarume, pamberi pekereke achiparidza, asi kuti akatini vari kutaura vakamira pamberi pavanhu. Misoro yavo isina kufukidzwa. Hanzi mukadzi kana achimira pamberi pavanhu, musoro wake uyu wakashama, unoninipisa musoro wake. Rugare vana vaMwari. Asi vari kutakatinhiwa, vati aiwa takatiniwa, zviro kwazvo nhamo totoiramba, vachidzikireya nhema pamberi paMwari. Rugare vana vaMwari. Vanenge vachifunga kuti zviro kwazvo mashoko avo achapasiswa naJehovha. Jehovha uchasimbisa mashoko avo enhema, asi haamasimbisi. Ndosaka tova muchiti munoona kuti takatiniwa kuya mazuva matatu mana, makazvirima zvokudya, asi hapana mhinduro inouya. Sei? Nekuti muri kuita zvinhu zvakatsauka pamberi pashoko raMwari. 1 Timothy chapter 2 kutanga pavhesi 8 kugara namwari kusvika pa15. Vhesi 15 yacho inotaura kuti mukadzi haana chimwe chinhu chomuponesa, asi anoponeswa chete nekuzvara vana kana achirambira mukutenda. Rugare namwari. Haaponeswi nekuparidza. Haatenderwi kutoparidza shoko raMwari mukadzi. Kadzi rekunyarara. Saka makatinha vachiva namai muri pamusoro pegomo apo. Varume vakagara pasi, imi muchimiramira pamberi pavanhu, muchitaura mashoko enhema, muchitaura chiprofita chenhema, muchiti zviro kwazvo Mwari uchapasisa mashoko enyu, muchiti Jehovha uchasimbisa mashoko ekunyengera kwenyu. Zviro kwazvo Mwari haamasimbisi. Rugare vana vaMwari. Tendeukai vana veZimbabwe. Tendeukai Africa. Tendeukai vana vaMwari. Kune vakateerera shoko raJehovha panguva dzino, ngatitendeukai munamate Mwari wechokwadi. Varasisi vawandisa. Zimbabwe ndiyo nyika ine vaprofita vakawandisa, asi vari kutambudzika. Kugara naMwari. Nyika iyo ndo inonzi inotambura zvikuru kupfuura dzimwe nyika dzose, asi ine vaprofita vakuru. Kugara naMwari. Pane ungano ine overflow yekuti kana wakatarisa unoona kusaona kunogumira vanhu. Rugare kuna anotenda. Asi nyika iyo ine nhamo. Zvinodudza vanhu. Zvinodudzei pamberi paMwari. Unorava ngaacherekedze. Rugare kuna anotenda. Unorava ngaacherechedze. Aona kuti zviro kwazvo vanhu vari kurasiswa. Vanhu vaparara nekushayiwa zivo, vachiteera chechi dzamadzibaba avo, vachiti takakurira muchechi, zviro kwazvo hatingabudimo, ndando chechi yababa vedu, asi iri chechi yakarasika kare. Rugare vana vaMwari. Hanzi muchatukwa zviro kwazvo mugorobwa nekuda kwemaitiro enyu asakarurama, nekuda kwekufamba kwenyu kusakarurama kwamunofamba nako, nekuda kwekutevera kwenyu kwamunotevera nako kusakarurama. Rugare kuri anotenda. Nekuti kusaziva hakukuitisi kuti uve mutsvene. Rugare kuri anotenda. Kusaziva hakukuitisi mutsvene, asi kunotokurovesa neshamu, nekuti sei usingazivi iro rugwaro riripo. Rugare vana vaMwari. Rugare kuri anotenda. Vaparidzi venhema vachawanda, vaprofita venhema vachawanda. Manzwa munyoro achitaura pano, hanzi kutotode vamwe varume semurume anonzi Pauro Mwazha waAfrica, achembera hake ava mudhara kwazvo, asi haadi kutendeuka pashoko raMwari. Achiri kuramba achirevera vanhu nhema kuti tarirai zviro kwazvo ndinoenda kudenga nguva nenguva, ndichinogara kurudyi rwaMwari Baba. Asi Jesu Kristu ndiye akatsanangura akati zviro kwazvo ndichaenda, ndini ndinenge ndigere kurudyi rwaMwari. Mwanakomana waMwari ndiye ari kurudyi rwaMwari Baba, asina kutombotadza. Asina kutongoziva mukadzi, rugare namwari, asina kutongosvibiswa nemukadzi, asi munhu wakaroora mukadzi ane vana, kutaura kuti ndinoenda kudenga ndichidzoka panyama. Rugare namwari. Nemuparidzo wenhema Madungwe anotaura nhema kuti hanzi ndiri wechifoo kubva pana Mwari. Rugare kuvanotenda. Vanhu vachingoti hameni chete. Mucharamba muchitambudzika kusvika matendeuka. Rugare vana vaMwari. Nyika iyo icharamba yakasungwa naSatani. Kana tichiitarisa tichiicherechedza, ndinotoona kuti nyika iyi zvirokwazvo haina mutungamiriri. Tadai ine vatungamiriri, nyika yeZimbabwe haiita zvakadaro. Rugare vana vaMwari. Vaprofita venhema vakawandisa. Vatungamiriri vezvokwadi dei muriko varume makatiteerera. Kana muchida kuva vatungamiriri chaivo chaivo, batai maprofita enhema aya muvavharire mujeri. Ndavari kureva nhema pamberi paMwari napamberi pavanhu. Vanhu vachingoti hameni. Izvozvo vakazvipfigira mudzimba dzavo. Vari kutya coronavirus. Rugare vana vaMwari. Kana corona yapera vachanzi vakutaura zviprofita. Rugare vana vaMwari. Muprofita ari mukati memba, akazvivharira mukati memba, asi ari kutaura zvokuti dai maunza offering mukati mechechi. Ari kuparidza zveoffering agere mukati memba. Haasi kuparidza zveushe hwaMwari. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Vana vaMwari, musanyengedzwa navanhu ava, varevi venhema. Rugare vana vaMwari. Amen. Ndikataurisa ndikaichimunzwa shoko rekuti avhura basa, ndinoti kudini? Yavhura basa tinoona kuna Deuteronomio 28, mazwi makuru, kutukwa nekuropafadzwa. Rugare vana vaMwari. Hanzi kutukwa nekuropafadzwa. Rugare kuna anotenda. Zvinhu zviviri zvinoiswa pamberi pako iyewo nhasi uno mudikani, kuti iwe uchasarudza chipi? Wosarudza kutukwa here kana kuti wosarudza kuropafadzwa? Rugare vana vaMwari. Zviri kwauri iwe kuti woita zvipi zvacho. Kana ukaita zvakanaka ucharopafadzwa, kana ukaita zvakaipa uchatukwa. Rugare vana vaMwari. Sarudzo yako ndo inogona kupa kuitisa zvakanaka, inogona kusvika paunoda iwe. Rugare vana vaMwari. Kana ukasarudza zvakanaka uchaitirwa zvakanaka, kana ukasarudza zvakaipa uchaitirwa zvakaipa. Rugare vana vaMwari. Iwe wega ndiwo unozvisarudzira nzira yekudenga. Hama yako haina saru, hausarudzirwi nemunhu. Yesu tiri pano, kana ukafa uri mutadzi, tokuti ati munhu yanga iri mbavha iyo. Hama yedu iri panapa yanga iri mhombwe. Kuseri kweguva hakuna muteuro, hama, tizokunyengetera kuti aiwa ishe, munhu uyu akanga achiita zvakati, muregererei. Kwete, iwe tionozvireurira pamberi paMwari. Mwari wokuregerera zvitadzo zvako iwe, kwete kuti unoregererwa nevanhu kana unokumbirwa nevanhu kuti upinde denga. Kwete. Rana vaMwari, rugare kuri anotenda vose kune vakateerera evhangeri yaMwari. Ravai rugwaro mugonzwisisa evhangeri yaMwari. Rugare naMwari. Verengai. Kusungana yepahwanhamba. Zvino kana uchiteerera zvakanaka inzwi raJehovha Mwari Kana wako, uchiteerera zvakanaka inzwi raJehovha Mwari wako, nokuchenjera kuita mirayiro yako, nekuchenjera kuita mirayiro yake yose yandokurayirai nhasi, yamunorayirwa nhasi nebhuku iyi, Jehovha Mwari wako iye Jehovha ari kumusorosoro kudenga uchakukurisa uchakukudzai imi wose kupfuura ndudzi dzose dziri kupfuura ndudzi panyika. dzose dziri panyika. Rugare naMwari. Amen. Kana muchiita zvakanaka, kana muchiita zvinofadza Mwari, kutambudzika kungavepo paZimbabwe, nhamo ingavepo panyika yeZimbabwe, kana muchiita zvakanaka, nhamo ingavemo mukati meSouth Africa, South Africa ingaoni nhamo, Africa ingatambudziki, kana zviro kwazvo muchiita kuda kwaMwari. Zviro kwazvo rufu harungavapo rusakarurama, rusakatemwa naMwari, kana muchiita zvakanaka. Asi kana muchiita zvakaipa, zviro kwazvo rufu ruchakuvandirai, ruchakuwanai. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Semuprofita mutana, somuprofita zviro kwazvo asina kuteerera shoko raMwari, akanyengerwa nemuprofita mutana, akanzi zviro kwazvo Mwari ati tsaukira mukati memba yangu udye, asi akanga anzi kwete, usatongotsauka mukati memba yomunhu udye, ukadya chikafu kana kutongomwa mvura mukati meguta iri. Asi zviro kwazvo haana kuteerera, akateerera chiprofita chenhema, akaita mabasa asakarurama. Zviro kwazvo kutambudzika kukava pamusoro pake, kurobha kukava pamusoro pake, chitunha chake hachina kuzosvika mukati menyika yake yechipikiro. Rugare vana vaMwari. Nekuti haana kuteerera shoko raMwari. Mwari akamurayira kuti zviro kwazvo itai ichi nechichi, ichi chakati nechakati usaita, asi akapikisa. Rugare vana vaMwari. Rugare kune vanotenda. Teererai shoko raMwari, murege kurwisana neshoko raMwari. Rugare vana vaMwari. Verengai. Kuropafadzwa uku kwose kuchaitika kwauri, uchateverwa nako, Uchateerera nekuropafadzwa kwose kana uchiteera inzwi kana raJehovha. uchiteera. Munoona, nyaya yekuropafadzwa haisi nyaya yekuti nokuzori kwaropafadzwa, ndosaka muchirambo achizoromba. Vanenge vaita nguva yakareba zvikuru vachingoti mwatiropafadzei, vachikanda maofaring, vachikanda maofaring kumachechi, vachipa maofaring kuvatungamiriri. Rugare vana vaMwari. Offering haina maturo pamberi paJehovha kana ichipiwa nemutoo usakarurama, uye kana ichishandiswa futi nemutoo usakarurama. Rugare vana vaMwari. Nekuti ukapa munhu unongopa munhu oshandisa bhizinesi rake. Ndosaka muchiona mukati mukatarisa mukati menyika yedu Zimbabwe kana mukati menyika yose, uchaona kuti vakuru vemachechi ndo vapfumi vakuru vane mari dzakawandisa, vane mabhizinesi makuru kupfuura vanhuwo zvavo. Rugare vana vaMwari. Why? Because vari kupfuma nemari dzechechi nemaofaringi waya muri kuvapa. Rangarira muprofita Erisha, kuti Erisha zvirokwazvo akatovakirwa imba nemukadzi, akatomuvakira hake imba, akatiwo akada kuvakira hangu munhu waMwari imba awane pekugara hake, ati paanenge achibva kwaanobva auye achizorora paya paya mumba imomo, opfuura hake oenda kwaanogara. Rugare naMwari. Nguva zhinji aigara ari mugomo, akanga asitorina paanoti apa ndo pangu. Rugare vana vaMwari. Asi nhasi uno vane mabhizinesi, vamwe vatovaka nemaloji nemaloji, vana Profita Magaya. Rugare vana vaMwari. Handisi kuti uprofita uprofita hwaMwari here, nekuti vazhinji vari kutambudzika, nyika chaiyo kutambudzika. Kuenda kuJairos Jiri kune vanhu vari kutambura. Rugare vana vaMwari. Vatodawo rubatsiro. Ukaenda kumashelters kunana Highfields, kune vanhu vari kutambudzika ikoko, vanotodawo rubatsiro. Nherera dziri kugara dzichichengetwa nemunhu akasvipira akoti achengete nherera dziri kutambudzika, asi zviro kwazvo profeta ari kuita mabhizinesi, vane makambani asiri Magaya oga. Rugare vana vaMwari. Makandiwa chaanoenda nejet fly kuno South Africa nejet, achienda kunopinda service muZimbabwe. Rugare vana vaMwari. Asi kune vanhu vari kutambura vakawanda, nherera nechirikadzi nevarombo vakawandisa, asi vane mabhizinesi vanhu vaMwari. Rugare vana vaMwari. Muri vanhu vaMwari here munoita mabhizinesi akakura kudaro, vamwe vanhu vachitambura mukati menyika, muchiparidzira vanhu kuti pai? Muri kupei imi? Muri kupiwa, vanhu vari kupa kwamuri, vasi kupa kuchechi. Vapa kwamuri, muri kutora zvapiwa zvazve, makunoinvesta makambani enyu, zveupenyu hwenyu nemhuri dzenyu. Hamucharangariri varombo nechirikadzi vari mukati mevasuo yenyu. Rugare vana vaMwari. Tendeukai varume, muve vaparidzi chaivo chaivo, muve vaprofita chaivo chaivo, kwete vaprofita makava, vaprofita enhema. Rugare vana vaMwari. Sungano yepa 3. Ucharopafadzwa muguta. Ucharopafadzwa muguta raunogara iwe. Ucharopafadzwa mumunda. Munoona here hama dzangu kuti dai maigara muguta, muguta muine vaprofita chaivo chaivo, guta iri raifanira kunge riri guta rakaropafadzwa. Dai Harare ine vaprofita aMwari, ingadai yakaropafadzwa. Dai Bulawayo, Kwekwe, Gweru, Kadoma, dai maguta anga ane vana vaMwari, anga ane maprofita chaivo chaivo, angadai akaropafadzwa. Rugare vana vaMwari. Asi mune vaprofita makava, saka urombo hwakanyanya mukati menyika iyoyo. Rugare vana vaMwari. Hondo nekupesana hazviperi, kurisana pachenyu. Rugare vana vaMwari. Hakuperi. Why? Nekuti hamuna vanhu vaMwari vanogona kuyananisa. Avakuru veACC havazivi zvavanoita, vanonzi vakuru vemachechi, asi havagoni kuyananisa vanhu kuti vanhu vawirirane mukati menyika. Rugare vana vaMwari. Asi vachiti vatungamiriri, panzvimbo chekutoti vatungamirire kereke zviro kwazvo, panzvimbo chekuti vatungamirire vanhu vaMwari, vanotokonzera nyonga nyonga mukati menyika, asi vari vanhu vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Tendeukai varume, munabate Mwari. Zvibereko zvomuviri wako, nezvibereko zvevhu rako, nezvibereko zvenzombe dzako. Rugare vana vaMwari. Zvibereko zvemuviri wako. Munoona here kuti pamwe kuita kwatitoita so kunogokusoresa so? Rugare vana vaMwari. Kana uri murume chaiye chaiye, kana uri munhu murume chaiye chaiye anonamata Mwari, zvibereko zvako, kana wakaropafadzwa naMwari, zviro kwazvo zvichava zvakaropafadzwawo kana uchiita zvakanaka pamberi paMwari. Munoziva here kuti kune vatungamiriri, asi ari mutungamiriri kudaro wekereke, vana vezvidhakwa, vana vezvidhakwa, vamwe vanoita zvechihure, vatengesa muviri, asi vari vana vemutungamiriri? Rugare vana vaMwari. Zvibereko zvako zvakatukwa, murume. Hauna zvibereko zvakanaka. Panzvimbo chekuti uropafadzwe, wakatukwa. Hauna kusarudza Mwari, Mwari chaiye chaiye, asi wakasarudza vamwari venyika ino. Wakasarudza profeti, ukamuti ndiye papa kupfuura Mwari. Zvibereko zvako zvakatukwa. Uri profeti, uri profeti chaiye chaiye, asi uprofeti hwakutarira oni, hauna maturo pamberi paMwari. Nekuti zvibereko zvako hazvina kuropafadzwa. Vana vako havana kuropafadzwa. Vana vako vanoita zvisina maturo pamberi paMwari. Prophet chaiye chaiye anogona kuona mukadzi mwana wake so ari mwana wake mukomana achinoroorana nemumwe mwana mukomana. Asi ari prophet, achinzi ndiprophet waMwari, achinzi mutungamiriri waMwari. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Tendeukai varume. Muropafadzwewo pazvinhu zvenyu zvose. Murege kutukwa pazvibereko zvenyu. Nokuti kana zvibereko zvenyu zvikatukwa, muchava varume pasina, muchava vaparidzi pasina, muchava vaprofita venhema. Nekuti munenge musina kuropafadzwa naMwari. Munenge muri chituko pamberi paJehovha. Rugare vana vaMwari. Asi kana mukaita zvakanaka, Mwari unokurangarirai, Mwari unokuitirai zvakanaka, Mwari unokuropafadzai zvechokwadi, Mwari unokuropafadzai. Rugare vana vaMwari. Made pa 4 zvibereko zvomuviri wako, zvibereko zvevhu rako, zvibereko zvevhu rako iwe zvicharopafadzwa. Dzako. Rugare vana vaMwari. Zvibereko zvenyu zvicharopafadzwa, zvamunobata zvose zvicharopafadzwa. Rugare vana vaMwari. Kana mukabata kunyange vanorwara pamusoro vachaponeswa. Rugare vanotenda nekuti munenge makaropafadzwa naJehovha, munenge makaita zvakanaka pamberi paMwari. Zvinhu zvenyu zvose zvamunobata chinove zvakaropafadzwa. Asi kana mukaita zvinhu zvekuda kwenyu nepfungwa dzenyu, munove makatukwa. Rugare vana vaMwari. Verengai. Zvibereko zvenzombe dzako, zvibereko zvemhou dzako, Yes. namakwayana amakwai ako Yeah. zvicharopafadzwa. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Zvose zvaunobata kana uri munhu waMwari chaiye chaiye, kana uri munhu akatsanangurwa naMwari, kana uri munhu akasarudza Jehovha samuponesi wake, akasarudza saJesu saiye mwanakomana waMwari, anotaura kuti Jesu akandifira pamuchinjikwa, zvirokwazvo ndotenda kwaari, uchaitirwa zvakanaka naMwari. Chose chaunobata chinoendeka. Murangariro yako yose inove yakanaka. Haurangariri kuitira vanhu zvakaipa, asi unorangarira zvakanaka badzi, unorangarira kuparidza shoko raMwari badzi, pasina zvakaipa zvaunorangarira mukati memwoyo wako. Hauna kana chaunoshayiwa. Rugare vana vaMwari. Verengai. Toenda pamberi payo, chanotangira pa 15 mukati. Asi kana uchiramba kuteerera inzwi raJehovha Mwari Kana wako, uchiramba kuteerera inzwi raJehovha Mwari wako, hama yangu, kuti uchenjere kuita mirayiro yake kuti yose uchenjere kuita mirayiro yaJehovha yose nezvaakatema, zvaakatema pamberi pako, zvandinokurayira nhasi, zvamunorayirwa neshoko raMwari. Kutukwa uku kwose kuchaitika Matambudziko kwauri. ose akanyorwa murugwaro achaitika kwamuri. Nako. Muchateverwa nako. Uchatukwa muguta. Rugare vana vaMwari. Guta racho raugere iroro uchava chiseko. Rugare kuna anotenda. Kana ukatukwa naJehovha unova chiseko, unova bepa so rinopepereswa nemhepo. Rugare vana vaMwari. Unova munhu akareruka nekuti unenge wakatukwa naJehovha. Rugare vana vaMwari. Chero zvaunotaura zvinenge zvisiya musoro. Chero ukazama kuti hazvina musoro sei, hakuna unozviteerera. Rugare vana vaMwari. Nekuti unenge wakatukwa pamberi paMwari. Rugare kuna vanotenda. Kutukwa kwose kuchaitika pamusoro pako. Rugare vana vaMwari. Uchatukwa muguta. Uchatukwa muguta imomo. Uchatukwa mumunda. Uchatukwa mumunda futi. Dengu rako richatukwa. Dengu rako iwe richatukwa iwe. Nomudziyo wako wokukanyira chingwa. Zvose zvako zvichatukwa. Zvibereko zvomuviri wako zvichatukwa. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Mumunda mako muchatukwa. Zvibereko zvako zvemaoko ako zvichatukwa. Rugare vana vaMwari. Zvibereko zvomuviri wako kureva vana vachatukwa futi. Kana usina kuita mirayiro yakanyorwa naJehovha Mwari, kana usina kuita zvawakarayirwa naJehovha Mwari, zvose zvako zvichatukwa. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Izvozvi pano tiri busy kuparidza shoko raMwari. Vari kwano kwatoedza kutorwisana neshoko raMwari iroro. Rugare vana vaMwari. Waiti shoko raMwari harina maturo. Rugare kuna vanotenda. Asi hativatuki isu. Tinokumbira kuna Mwari kuti Mwari avaregerere. Rugare kuna vanotenda. Nekuti munyori abva mukuparidza pano akati zvirokwazvo kana uri munhu waMwari haufaniri kutsiva chakaipa nechakaipa. Rugare vana vaMwari. Vana go back to sender. Andodza muchiparidza makereke enyu. Muchienda muchitora mapikicha ehama dzenyu dzamakavenga, muchienda nadzo kuna prophet, muchiti prophet tukai vanhu ava. Rugare vana vaMwari. Muchiti go back to sender. Hazvidiwi naMwari. Rugare kuna vanotenda. Go back to sender haitauri nemunhu unoti unonamata Mwari. Munhu unoti wakatendeuka kunamata shoko rako, kunamata Mwari. Zvirokwazvo hatauri chinonzi go back to sender nekuti izvozvo zvose hazvina maturo. Ndokunonzi kutsiva chakaipa nechakaipa. Rugare vana vaMwari. Isu tiri vana vaMwari, takatengwa neropa raIshe Jesu Kristu. Jesu anoti kana ukarohwa rimwe dama, zvirokwazvo mupe rimwe dama akurovezve. Rugare vana vaMwari. Kwete kuti munhu akutuka iwe wobva wamutukako. Rugare kuna anotenda. Ndosaka muchiona papa Peter zvirokwazvo akabisa nzeve yemusoja uya uya rugare vana vamwari yemuto uya akanga acheka Jesu nzeve akanga asunga Jesu. Peter akabva amucheka nzeve ikawira pasi. Jesu akati kwete, hatidaro, hatirwi nenyama kana neropa, asi tinorwisana nemweya yemuchadenga. Rugare vana vamwari. Ndosaka akatora nzeve yake akaidzosera pakare. Rugare vana vamwari. Rugare kune vanotenda. Saka go back to sender haiitwi nemunhu unotonamata Mwari. Ngatinamatei Mwari wechokwadi. Tisareva nhema, tisavarasisi pamberi paMwari. Rugare vana vaMwari. Verengai. Zvibereko zvomuviri wako zvichatukwa. Zvibereko zvose zvomuviri wako zvichatukwa izvi. Zvibereko zvevhu rako zvicha zvaucharima zvose zvichava zvakatukwa. Zvibereko zvemhou dzako. Rugare vana vaMwari. Makwayana. Unoona here kuti unoona kutora mombe dzako nenadzo pamaketi wopa kutengesa vanhu dzakatokora chaizvo asi dzinogona kusaonekwa. Rugare vana vaMwari. Vanotenga havadzioni vanenge vakuti hameno kuti zvii. Rugare vana vaMwari. Vanenge vaitodzona dzakaonda zvisingaiti. Why? Nekuti zvibereko zvako zvakatukwa nekuti wakaita sarudzo isakarurama pamberi paJehovha. Waifanira kuita sarudzo yakanaka yekusarudza Jehovha yekuita mirayiro yake yose. Asi watadza kuita mirayiro yako ukaparidzira vanhu nhema, ukazivisa vanhu shoko risakarurama, newe wacho wakaparidzirwa ukatenda, ukasaverenga shoko raMwari paridziro kwazvo. Vana papa vaprofita vachokwadi kugara vana vaMwari, asi ukaverenga shoko raMwari rinenge chipikisana nechiprofita chavo, asi uri kuti ndewe chokwadi. Kugara vana vaMwari vachikutengeserai mabhengosi, kugara vana vaMwari vachiti aya mabhengosi aya achakuchengetai. Kugara vana vaMwari, asi ukatarisa iye prophet anenge ane 4 mabodyguards anenge akamuchengeta. Kugara vana vaMwari, asi vakutengesera bhengo kuti bhengo iro richakuchengeta pose paunofamba. Kugara asi zviro kwazvo ane mabodyguard. Sei musingafungi vana vaMwari? Sei muchidzwa marema makatarisa nevamwe vanhu? Kuidzwa rema wakatarisa, kupusiswa so nemumwe munhu. Rugare vana vaMwari. Kuidzwa rombe nemumwe munhu so. Rugare vana vaMwari. Kuidzwa benzi nemumwe munhu. Rugare kuti anotenda. Uchingoti amen chete munhu waMwari. Rugare vana vaMwari. Kusvika vakupai malipstick. Rugare vana vaMwari. Hanzi lipstick inowedzera ropa. Rugare kuna vanotenda. Muchingoti amen prophet. Ah, raMwari tendeukai. Tendeukai chokwadi. Nekuti kana mukasatendeuka, gehena ririko rakagadzirwa iyemi musikadi kutendeuka. Rugare vana vaMwari. Gehena ririko rakagadzirwa iyemi musikadi kutendeuka. Munonamata Mwari waana papa, Mwari waEzekiel guti. NdiMwari upi iyeyo munonamata waEzekiel guti? NdiMwari upi iyeyo? Rugare vana vaMwari. Mwari wamunonamata kuFM ndiMwari upi iyeyo? Kwamunoita mavhotsi ekuvhotera mutungamiriri. Rugare vana vaMwari. Mwari wamunoita kuAnglican ndiMwari upi? Wamunoita mavhotsi ekuvhotera mutungamiri kutodemonstrata. Takaona vatodemonstrata vachibuda paredhiyo, asi kudemonstrata kwaMutare, vachidemonstrata vari kwaMutare, hanzi hatichadi archbishop aripo, takuda mumwe. Vachifamba mumastreet vachidemonstrata. Ko kana imi vana vaMwari moita venyika, ko venyika vachazoita sei? Rugare vana vaMwari. Kana imi muchiita demonstration, imi vana vaMwari munozviti muri vana vaMwari, ko venyika vachazoitawo sei? Rugare vana vaMwari. Tendeukai pakurasika kwenyu. Tendeukai paMwari wamuri kunamata. Namatai Mwari wechokwadi. Regai kurasiswa nevanhu. Vanhu vose vari panyika pano vanokurasisai vachikuparidzirai shoko renhema. Regai kuvatevera. Teverai shoko. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Verengai. 19 hamba. Uchatukwa kana uchipinda. Yes. Uchatukwa kana uchibuda. Yes. Jehovha uchatuma pamusoro pako kutukwa nokunyonganiswa nokurangwa pazvose zvaunobata namaoko ako. Rugare vana vaMwari. Kusvikira waparadzwa uye kusvikira wakurumidza kupera nokuda kwezvakaipa zvaunoita. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Kana musingateereri Jehovha Mwari, kana maita sarudzo isakarurama yekusarudza papa, yekusarudza pope, yekusarudza fata, vanonzi spiritual father. Rugare vana vaMwari, baba vezvomweya. Panyika pano hapana baba vezvomweya. Kudenga koga ndiko kuna baba vezvomweya, ivo Mwari. Ndivo muridzi womweya mutsvene, ndivo mweya mutsvene, ndivo vakatuma Jesu Kristu panyika kuti afire vanhu vose zvivi zvavo. Rugare vana vaMwari. Isaya 53 yakataura kudaro. Rugare kuna vanotenda. Zvisvika zviro kwazvo wakarobwa akatukwa, zviro kwazvo akatambudzika, namavanga ake takaponeswa. Rugare kuna vanotenda. Muprofita Isaya akanga achiprofita kudaro. Rugare kune vanotenda. Zvirokwazvo akatiprofita zvemwanakomana Jesu Kristu, zvekuuya kwake nematambudziko ose aizoona nekumaona kwaakamaita. Rugare vana vaMwari. Zvino kana musikaraviri gwaro, muchanyeperwa muchiti zvirokwazvo papa wauya uri pano. Rugare vana vaMwari. Iyeyu ndiye anoziva zvose. Papa haana chaanoziva. Papa anoziva kutora mari yenyu. Rugare vana vaMwari. Mukaita sarudzo kwapapa, papa anoziva kutora mari yenyu adikani. Papa anoziva zvehomwe yake. Zvirokwazvo kana mukasamupa mari papa haafari. Rugare kuna anotenda. Nekuti ndipapa. Asi Mwari anoti uya kwa uya iwe utore ruponeso. Rugare vana vaMwari. Hanzi uya utore ruponeso rwamahara. Haubhadhari hako. Hakuna chinonzi one on one kushoko raMwari. Rugare kuna anotenda. Hanzi one on one napapa, one on one naprophet. Rugare vana vaMwari. Hapana chinonzi one on one muchibisa makulungunu emari muchiita one on one naprophet. Rugare vana vaMwari. Varume votiudzai imi munotendera varume vakadzi venyu kuti vaende kumaloji. Rugare vana vaMwari. Vachinoita one on one naprophet. Rugare vana vaMwari. Muri varume chaivo chaivo here? Imbondipindurai. Muri varume here chaivo chaivo imi? Vanotendera zviro kwazvo. Unotendera kuti mukadzi wako abude mumba achienda kunoita one on one naprophet 4 or 5 hours arimo. Rugare vana vaMwari. Vhiki yose ari kuguest house. Rugare vana vaMwari. Emunyori svondo rose munyori mukadzi ari prophet achinzi ari kuita one on one. Rugare vana vaMwari. Muri varume here imi varume? Munotendera zvinhu zvakadaro? Chandu chandu tozoti aiwa munhu waMwari akarepa mukadzi wangu. Haana kurepa mukadzi wako, iwe ndowakapa mukadzi wako kuna papa. Rugare vana vaMwari. Muri kutengesa vakadzi venyu makatarisa kudai. Rugare vana vaMwari. Ndo zvinotaura kuti shoko raMwari yabva mukuverekwa chapter iyoyi. Rugare vana vaMwari. Hanzi kana usikateereri Jehovha Mwari, mukadzi wako achatogwa. Rugare vana vaMwari. Mumwe murume achatora mukadzi wako, iwe agovata naye. Rugare vana vaMwari. Iwe uripo. Ndozvikuitika kachi. Zvikusadzwa mushoko raMwari. Hazvinyadzisi. Rugare kuna anotenda. Nekuti zviri kutoitika. One on one naprophet ndiyo inonyadzisa. Rugare naMwari. One on one yamukuita naprophet ndiyo inonyadzisa. Rugare naMwari. Nekuti kana uri murume chaiye chaiye hautenderi zvinhu zvakadaro kuti zviitike. Nekuti shoko raMwari riri kutongonzaiwa ka, uyai varume, uyai vanhu, uyai imi mose makateerera shoko, uyai imi mose munoda henyu kuponeswa, uyai mutore musikabhadhari. Haribhadhari shoko raMwari. Hapana chinobhadharwa. Rugare kuna anotenda. I think muprista Mashinda akambokuparidzirai shoko iroro. Akati zviro kwazvo kundiso yaJehovha ndiye mvura chete. Rugare naMwari. Mukanamatirwa mvura yenyu mukatomwa matokwana matonaka. Rugare naMwari. Mukangonyengetera mukamubata pamusoro matoponesa matonaka. Hamubhadharisi kubatwa pamusoro. Rugare naMwari. Mvura yaJehovha haibhadhariswe. Hakuna chinonzi anointing water inobhadhariswa. Rugare naMwari. Kana mvura iri anointing, iri anointed, inokobhadhariswa sei? Kana mafuta ari anointed, anokobhadhariswa sei? Rugare naMwari. Samuel unotumwa kuenda kumba yaJese kunozodza muzodziwa. Rugare naMwari. Kunozodza munhu achazova mambo. Rugare kuri anotenda. Anosvika paya owana zviro kwazvo. Owana vanakomana varipo vaJese. Ozobvunza kaiwa, hakuna mumwe here? Rugare naMwari. Onzi ariko mumwe unobvunza makwai. Rugare naMwari. Mudane yeye auye. Auya yeye. Samuel unongozodza mafuta pamusoro paDhavhidhi. Rugare naMwari. Anongozodza hake mafuta ezodzo pamusoro paDhavhidhi asina kutenga. Rugare naMwari. David haana kutenga mafuta ayo akadirwa pamusoro pake. Rugare kuna anotenda. Asi mukutenga anointing oil. Vari kutengeserai. Kwete vana Magaya voga. Papa wa Magaya, Magaya ana papa wake oga. Rugare naMwari. Papa wa Magaya vari kuNigeria. TB Joshua. Vanadzo zodzo idzodzo. Vana vanonzi vanoendi oil. Ndivo vakadzidzisa varanda vavo. Vadzidzisi vavo vana Prophet Magaya naMakandiwa. Rugare vana vaMwari. Nana Uebert Angel. Rugare kuna anotenda. Vaita spiritual hanzi miracle man. Rugare vana vaMwari. Ava vaMakandiwa vakaitawo spiritual that's spiritual baby, a spiritual baby but rugare vana vaMwari. Hatozivi kuti vanenge vachitsanangura vachiti kudii. Rugare vana vaMwari. Miracle baby here? Vakaita miracle orange. Rugare vana vaMwari. Ukatenga orange waropafadzwa. Rugare vana vaMwari. Ukatenga chitinha chitengeswa $10, $20 chitinha. Ukatenga chitinha waropafadzwa. Rugare vana vaMwari. Ukanopukuta mota yaona yakanaka panze apa waropafadzwa. Ndozotaura here shoko raMwari? Rugare vana vaMwari. Shoko riri kuti kana ukateerera Jehovha Ukateerera mirayiro yake, ukaita zvaakatema nezvaakarayira, zvirokwazvo ucharopafadzwa uchipinda, ucharopafadzwa uchibuda, ucharopafadzwa muguta, ucharopafadzwa mumunda mako, ucharopafadzwa zvibereko zvemunda wako, ucharopafadzwa zvibereko zvirokwazvo zvemuviri wako. Rugare vana vaMwari. Hapana kunzi kana ukatenga something chakaropafadzwa, chakaanoindwa namuprofita, uchaitwa zvakanaka. Kwete. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Dai vana madzibaba vakanga vachiprofita, vari vaprofita vechokwadi, varume veJohani Masowe, vakadai vachiri varumbwana, vakadai vasingatengeseri vanhu mbiya. Rugare vana vaMwari. Asi watosvika pasi unonzi, kana wauya kuzoshandirwa, ora pauri dambudziko rako iri kuti ripere, rinoda makati. Rugare vana vaMwari. Rinoda gati. Gati iri rinoita mari yakati. Rugare vana vaMwari. Orati aregai ndinoritenga munhu waMwari. Aiwa, musanotenga kumwe, gati rinotengeswa pano. Onai mai vagere apo avo. Rugare vana vaMwari. Ndiprofeti wavo. Ndokutobhadhariswa ikoko. Gati iri ratengeserwa munhu mumwe chete. Vakawanda vanenge vachitengeserwa gati rimwe chete iroro. Hauripiwi kuti uende naro kumba kwako. Vonzi rosara pano pasowe. Ndoparichazoputsirwa pano, asi hariputsirwi. Rugare vana vaMwari. Harina zvaroitwa, rochengeterwa kuti vamwe baba vari panext kuti vauye zvavo vazobhadhariswa kuti gate iroro. Rugare vana vaMwari. Nemicheka michikuya, hanzi aiwa, iyo yamunotenga kumashopu haisiriyo, micheka iri pano. Rugare vana vaMwari. Jira rimwe chete rinoshandiswa navanhu 20. Mucheka umwe chete mutsvuku unoshandiswa navanhu 20. Uchiubhadhariswa. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Kana mafuta onzi apaitaura mamwe mafuta asingahwisisiki. Rugare kuna anotenda. Iwe uri muZimbabwe onzi apaitaura kuti aiwa tiri kuda jecha regungwa. MuZimbabwe mune gungwa rimo. Rugare vana vaMwari. Onzi munhu waMwari, pane vanoriwana jecha iroro. Saka panoda kutobhadharwa mari. Imari yei inobhadhara? Kana zviri zvaMwari chaizvo chaizvo hazvibhadhariswa varume. Regai kutaura zvinhu zvinonetsa vanhu. Regai kunetsa vanhu muchivhiringidza vanhu nekuda kwekushandisa mukana wekuti havazivi. Imi muchizviti muri vaprofita. Muri vaprofita enhema varume. Tendeukai pamasowe. Namatai Mwari wechokwadi. Regai kurevera vanhu nhema. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Ringani. Tachinja magwaro. Taenda kuna Mateo 24. Mazwi makuru aripo. Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Hanzi Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Jesu ndiye akanga achitaura chiprofita chechokwadi. Rugare vana vaMwari. Nekuti zvose zvaakataura zvakazadziswa mushoko raMwari. Rugare vana vaMwari. Chiprofita chose chaakataura chakazadziswa mushoko raMwari. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Izonzwai munzwisise shoko raMwari. Muteererese evhangeri raJehovha. Muite kunzwa nekuita. Murege kuomarara mukuomararisa mwoyo yenyu. Musavangararisa mwoyo yenyu. Kana monzwa inzwi raJehovha, zvirokwazvo musaomarara mwoyo yenyu. Rugare vana vaMwari. Musaomesa mwoyo yenyu vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Regai tisangane chikamu chinotevera. Tinozorora zvikuru. Rugare vana vaMwari, rugare kune vanomutenda. Aiwa, tinofara zvikuru hama dzangu. Ishoko raMwari riri pakati pedu. Ngatidzwei vhangeri yaMwari tiine kufara. Nesuwo ngatidzidzei tiri mudzimba. Bhaibheri rinofanira kuverengwa nguva dzose. Tirege kuzotukwa dai kuti kuropafadzwa. Rugare vana vaMwari. Tirege kuzotukwa pamberi paMwari. Nokuti kana tikaita zvisakarurama usarizoteera woenda kurufu here watoenda kurufu here ugari vana vamwari kuti Mwari ndiye sarudza yaunoita iwe ndoinokuitwa naMwari. Kana wangosarudza iwe kuti ungazvekuita zverino, Mwari unongokuitira izvo. Ugari vana vamwari. Kana usarudza kuita zvakanaka, Mwari unofara ukuitirawo zvakanaka. Ugari vana vamwari. Nekuti zviro kwazvo nerimwe zuva, Genesis chapter 4 in verse 7, Mwari unobvunza Kaini, nhai Kaini, ko kana iwe ukaita zvakanaka haungafariwo here mukati wemwoyo wako? Ugari vana vamwari. Saka mubvunzo tiwoyo kwamuri hama dzangu makateera shoko raMwari, kuti ko kana imi mukaitawo zvakanaka mumwoyo menyu hamungafariwo here? Ugari vana vamwari. Tinoziva kuti mukati menyika matorama mune zvizhinji zvinogona kutadzisa kuti usendere pedyo naMwari, asi rangarira mumwoyo mako kuti ko kana ukaitawo zvakanaka mumwoyo mako haungafariwo here? Nai mudikani, zvivi zviripo, torapira muzvivi here? Dai hama dzako kuti tiponese, kwete. Hatikarambiri muzvivi kuti nyasha dziwande, kwete. Rugare vana vamwari. Jehovha musununguri wedu, Jehovha muponesi wedu, Jehovha mudzikinuri wedu kana tichiita zvakanaka. Rugare vana vamwari. Kune vari mudzimba vari kurwara izvo panguva dzino, kuti Jehovha muponesi wenyu, Jehovha mudzikinuri wenyu. Kunyange ukavata pamupato womumvuri worufu, Jehovha muponesi wako, Jehovha unokusunungura, iye unokuporesa pakurwadziwa kwose. Asi vapisarema vamwe vakatomborwara vakasvika pakuda kufa, asi Jehovha wakavaponesa. Rugare vana vamwari. Vamwe vakatomborwara vakapotsa kufa. Ndozvitaura mapisarema 107 verse 19 kuti vamwe vakarwara vakapotsa kufa. Rugare vana vamwari. Asi Jehovha wakavaponesa nekuti Jehovha une simba rekuporesa vanorwara. Rugare vana vamwari. Jehovha une simba rekusunungura zvakasungwa zvose nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Rugare vana vamwari. Rangarirai kuti muri vatadzi vakaita sei asi nokuraramisai. Munodarika nekudarika kwakaita sei asi nokuraramisai. Vanhu vakarovera Jesu pamuchinjikwa, Mwari haana kurega kunayisa mvura kwavari. Mwari wakaramba achinayisa mvura muminda yavo, wakaramba achikudza mbesa dzavo. Rugare vana vamwari. NdiMwari wakaita sei? NdiMwari une rudo. Chaanokuda chete kuda mari. Rugare vana vamwari. Rugare kuna anotenda. Anokuda chete kuti iwe munhu urumbidze Mwari. Ukangorumbidza Mwari nemwoyo wose, Mwari unokuitira zvakanaka. Rugare vana vamwari. Rumbidza Mwari uri pakurwara ipapo, Jehovha unokuporesa. Rugare vana vamwari. Uri pakutambudzika kwaunako, Jehovha unokuponesa. Jehovha mudzikinuri wako, Jehovha mudzikinuri waIsraeri. Rugare vana vamwari. Rugare kuno anotenda. Iri kutsamba inotaura zvakanaka kuna muprofita Zakaria, I think chapter 13 verse 8 kwa chapter 8 verse 13. Rugare vana vamwari. Inotaura kuti zvirokwazvo Jehovha uchakusimudza, uchakukurisa, uchakuisa pamusoro pemarudzi ose aikudzikisira. Rugare vana vamwari. Nekuti varipo vanotokushora izvozvi maringe nekurarama kwauri kuita nekunamata kwauri kutoita ikoko. Vamwe vari kutokushora daiwa siya zvekunamata izvi, wona isu takasiya zvekunamata, Mwari ari kuti tiri kurarama zvakanaka, tiri kufara. Rugare vana vamwari. Hatisi kutambudzika, tigere zvakanaka. Rugare kuna anotenda. Asi Jehovha uchanyaradza miromo yavanhu vose ivava vanotaura kudaro, uchanyaradza miromo yavanani. Rugare vana vamwari. Uchakukurisa, uchakusimudza, nekuti wakanga uri chiseko iwe pamusoro penyika yose, asi ruoko rwaJehovha ruchakusimudza ugova munhu akaropafadzwa kupfuura vanhu vose vari pamusoro penyika. Rugare vana vamwari. Nekuti Jehovha unoda munhu anozvininipisa pamberi pake. Kana mukazvininipisa mukasazvikudza, Jehovha uchakuitirai zvakanaka. Rugare vana vamwari. Rugare kuna vanotenda. Kana mukasiya vamwari vamunorumbidza, vamunoshumira, muchiti Mwari wababa nhingi, muchiti Mwari waprofeti nhingi, mukasiya vamwari ivavo mukanamata Mwari chaiye chaiye ari kumusoro kudenga, akataura naprofita Eriya ari pachikomo cheKameri, akati Mwari chaiye chaiye watinoziva anopindura nemoto, iye Mwari mukamudaidza iyeye anokuponesai, anokuitirai zvakanaka. Rugare vana vamwari. Ingoverengai. Vachangotibata tsamba yedu muna Mateo 24 mazwi makuru, Jesu unoprofita kuputswa kweJerusarema nekudzoka kwake. Rugare vana vamwari. Rugare kune vanotenda. Iye mose makateera evhangeri yaMwari. Jesu unoprofita zvekuputswa kweJerusarema. Rugare vana vamwari. Zvekuparadzwa kweJerusarema. Rugare vana vamwari. Pamusoro pacho akanga ataura akati zvirokwazvo hakuchazoregwi ibwe pamusoro perimwe ibwe. Rugare vana vamwari. Rugare kune vanotenda. Akanga achiprofita zvekuputswa kwake. Rugare vana vamwari. Tavatiye chechi Jesu. Rugare vana vamwari. Kana wana Jesu Kristu une chechi. Rugare vana vamwari. Munogona kuita gungano rakakura kwazvo mukaita maoverflow nemaoverflow. Rugare vana vamwari. Asi kana musina Jesu, gungano iro rakatukwa, isinagogi raSatani. Rugare vana vamwari. Kana muchidaidza baba Johani musingadaidzi Jesu Kristu, makatukwa varume. Rugare vana vamwari. Muri kuunganira pasina. Baba Johani munhuwo akaita sewe. Rugare vana vamwari. Munhuwo akaita sewe akatotendeukawo. Regai kukudza, regai kunaya zvikuru, regai kunamata vatungamiriri vemakereke, mafounders emachechi haasirivo vana Mwari venyu. Rugare vana vamwari. Tina baba vari kumusoro kudenga voga, kwete kuti baba kune mumwe munhu ari panyika pano. Rugare vana vamwari. Founder wechechi haasi baba, haasi Mwari. Mwari ari kumusoro kudenga. Iye akakusika iwe nemufananidzo wako. Rugare vana vamwari. Akakusika nemufananidzo wakewo. Akati zvirokwazvo takusika munhu akafanana nesu. Rugare vana vamwari. Iye Mwari iyeye ndiye unokuponesai. Rugare vana vamwari. Rugare kuna vanotenda. Kana mukatenda kwaari chete, Mwari anokuponesai. Verengai. Zvino Jesu wakabuda patemberi akatoenda, vadzidzi vake vakauya kwaari kuzomuratidza dzimba dzetemberi. Akapindura akati kwavari, Munoona zvinhu izvi zvose here? Yes. Rugare kuna vanotenda. Hanzi munoona here zvinhu zvose izvi? Rugare kuna Mwari. Ndaa vadzidzi vakanga vachitomuratidza kapaya munyori. Vachiti haunai ka honai ka ishe makuriro akaita temberi, honai kunaka kwadzakaita, honai kwakwa kwadzakaita. Rugare kuna Mwari. Iye akati kudii? Akapindura akati kwavari, munoona zvinhu munoona zvinhu izvi zvose here? Munoona zvinhu zvose here zvamunoona izvi? Zvirokwazvo ndinoti kwamuri, ndinoti kwamuri hama dzangu, hakungaregwi ibwe pamusoro hakungaregwi ibwe pamusoro perimwe risingazowiri pasi, risingazowiri pasi. Wakati agara pagomo reOrivhi, rugare vana vaMwari, akanga achiporofita zverufu rwake. Rugare vana vaMwari, akanga achiporofita zverufu rwake kuti zvirokwazvo iye uchazofa. Danti akanga achimira seJerusarema. Rugare vana vaMwari, zvikanzi uchafa. Rugare vana vaMwari, asi uchavapozve izuva retatu. Rugare vana vaMwari. Saka mukaverenga kune imwe chapter inotaura kuti munhu anotaura sei aiti Jerusarema nemakuriro arakaita nemakore arakatora kuti rivakwe, otichaputswa rigovakwa nemazuva matatu. Vakanga vasingahwisisi shoko raMwari. Rugare vana vaMwari. Vakati wakati agara pagomo reOrivhi, vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga, vakati, Tiudzei kuti izvo zvichagovako rinhiko, nechiratidzo chokuuya kwenyu nechokuguma kwenyika chichava chipiko? Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Vakamubvunza vari pavo vega vadzidzi, vakati, Ishe, chimbotiudzai, matatsanangura zvinhu zvakawanda, asi matsanangura nyamazviita isu hatisi kuzvinzwisisa. Chitiudzai vaini kuti zvinhu zvichazoitika rini, uye chiratidzo chacho chekuuya kwenyu imimi, sekutaura kwamakaita kuti chinguva chidiki muchandishaiwa, chinguva chidiki muchandionazve. Rugare vana vaMwari. Zvichagovako rini zvinhu izvi zvose? Rugare kuna vanotenda. Zvichaitika rini zvose izvi zvamatsanangura izvi? Rugare vana vaMwari. Vakanga vachida kunzwisisa kuti kuguma kuchazovako rini. Ndamunoona here zvinoitika ndezvekuti kana ukashaiwa zivo zviro kwazvo unova munhu unova munhu akaipa, unova chiseko. Rugare vana vaMwari. Kana usina zivo unova munhu akasekwa, unova munhu akatukwa. Rugare vana vaMwari. Sei? Nekuti chaudzawo zvinhu zvenhema kuzvitenda. Nekuti vaprofita venhema vatotaura izvozvi pano, vamwe vati ndini Mwari. Rugare vana vaMwari. Asi iye achitsanangura rugare naMwari, kuuya kwake kwakatsanangura kuti achauya sei, asi haana kutaura zuva rekuuya kana gore rekuuya. Rugare naMwari. Sezvatakanzwa vadzidzisi venhema vachidzidzisa vachidzidzisa mukati menyika. Rugare naMwari. Vachiti zvokwazvo kwasara makore 3 kuti nyika iparare. Rugare naMwari. Asi kwatove nemakore anenge 5. Rugare naMwari. Kubva mugore rakataura kwatove nemakore anenge 5 nyika isina kuparara. Rugare naMwari. Kuti asi vanhu vongoramba vaingotova munhu waMwari chete. Ndo vanhu vanofanira kubatwa ava, vosungwa, vovharirwa mutorongo. Rugare naMwari. Rugare kuna anotenda. Nekuti kana profita Mikaya ane akataura akati, aiwa, ndivharirei henyu mutemberi izvi. Munhu wa mambo, mambo, mambo Ahabhi, ndivharirei, ndivharirei henyu mutorongo. Zviro kwazvo kana zvandataura zvikasaitika, mondiita zvamunoda. Rugare vana vaMwari. Kureva kuti akanga achiimba neshoko raJehovha, anga achiimba nechokwadi yaJehovha, nekuti akanga achitenda pashoko raakanga aziviswa naMwari. Rugare vana vaMwari. Mambo akandokupikisa kanga aniko kuti utaure chokwadi, zvobva ataura chokwadi. Mambo hamudzoki kwamuri kuenda. Rugare kuna anotenda. Tovaprofita akanga achitaura chokwadi. Haana kutaura shoko risina kuitika, asi akataura shoko rakazadziswa. Rugare vana vaMwari. Dai murume uyu anonzi Mwazha anga ari muprofita waMwari, akadai akataura shoko rakazadziswa. Handisi kumusvora, asi ndiri kutaura zvaakataura pano zvinopesana neshoko raMwari. Rugare kuna anotenda. Dai akanga ari muprofita waMwari anotaura zvinozadziswa, zvakataura zvakadai zvakazadziswa, asi akataura zvinhu zvisingazadziswi. Ndo zvakataura chikuona vaprofita Ezekieri 13, zvikanzi vanoprofita vachiprofita nhema, vachiti vachifunga kuti zviro kwazvo zvavanoprofita zvichazadziswa, asi ini handizvizadzisi, nekuti zviro kwazvo handina kuvatuma kuti vaprofite zvinhu zvakadaro. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Rugare. Tiudzei kuti izvo zvichagova riniko, nechiratidzo chokuuya kwenyu nechokuguma kwenyika chichava chipi? Chiratidzo chekuguma kwenyika chinotoripo. Rugare namwari. Kuvuya kwaJesu kutoripo, kwakatotsanangurwa mubhuku iyoyo. Vanorava ngavacherekedze. Rugare namwari. Mukadzi vaprofita kuti nyika yaguma, ndewe nhema. Rambai kutevera mashoko iwayo. Muudza kuti muprofita wenhema iyoyo kana nemabwe anotenderwa kutakwa nekuti unoprofita nhema. Rugare namwari. Unoda kurasisa vanakomana navasikana navanasikana vavanhu. Rugare namwari. Verengai. Jesu akapindura akati kwavari, Chenjerai kuti murege kutsauswa nomunhu, nokuti vazhinji vachauya nezita rangu vachiti, Ndini Kristu, vachitsautsa vazhinji. Rugare namwari. Hanzi chenjerai kurasiswa nomunhu. Munhu unorarama pamusoro penyika unokurasisai varume. Ende zvakataurwa zviri kutoitika izvozvi. Vanhu vari kutorasiswa izvozvi. Rugare namwari. Hamusi kurasiswa here varume? Ndakutaura nyaya yema 1 on 1. Rugare namwari. Ndikati muri kutendera vakadzi venyu vane vane kunoita ma 1 on 1. Hamusi kurasiswa here paevhangeri yaMwari? Rugare namwari. Shoko rekuti tsvakai Jehovha achawanikwa. Danai kwaari achiri pedyo. Wakaipa ngaasiye nzira dzake. Siyai nzira dzenyu varume. Imi vaparidzi venhema siyai nzira dzenyu. Vaprofita venhema siyai nzira dzenyu. Nemi munovatevera siyai nzira dzenyu. Muri kupromota Satani. Muri kupromota kereke yadhevhori. Rugare namwari. Muri kupromota sinagogi raSatani. Siyai nzira dzenyu. Muri kupromota vana Passion Java. Rugare namwari. Vaprofita venhema. Rugare namwari. Varume, varume ratendeukai. Zviratidzo zvose zvakataurwa pano ende zvichazadziswa. Rugare vana vaMwari. Zvose zvichataurwa nemaprofita kana zvitaurwa nemaprofita enhema musazvitevera kana kuzvitenda nekuti ndezvenhema. Zvose zvichazoitika zvakanyorwa murugwaro. Rugare vana vaMwari. Muchanzwa zvokurwa. Muchanzwa zvokurwisana. Noguru rokurwa. Guru rokunzwa. Muri kuridzwa riri kuitika zuva nezuva. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Indai kune vanozviti vanonamata Mahomed. Vari kurwisana zuva nezuva maMuslim. Rugare vana vaMwari. Mukanzwa iri kunzi Boko Haram, Boko Haram ya maMuslim iwayo. Rugare vana vaMwari. Vakasunga madhuku mumusoro kuninipisa misoro yavo. Rugare kuna anotenda. Hanzi zvirokwazvo kana murume akasuka mudhuku mumusoro make unoninipisa musoro wake. Kunyange nemurume uya anoti zvirokwazvo hageri musoro wake. Murume iye unoninipisa musoro wake. Marasta ose amunoona aya anoti ja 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 aya haapindi denga. Varume vose vaya vakatukwa ndevasatani. Rugare vana vaMwari. Murume anotendera kuita vhudzi refu, anotendera kuita vhudzi refu mukadzi chete. Ndiatendera kuita vhudzi rakareba orivhara kuti vhudzi rake mukadzi yeye roonekwa nemurume wake chete. Kana rikaonekwa nemunhu wose mukadzi yeye chatoo chifeve. Rugare vana Mwari. Vakadzi vose vanofamba museve yakashama. Zvirokwazvo mukutokambera chifeve pamberi paMwari nevanhu. Rugare vana vaMwari. Mukadzi anofanira kunge akasunga dhuku akavhara musoro wake. Rugare kuna anotenda. Ndiye anonzi mukadzi chaiye chaiye akabva kuna Mwari. Saka vaya munoona vakamira kumachechi aAFM vachijamba jamba nhema vakashama, vanenge vakashama pamberi paMwari. Vakadzi vaya munoona vaya vachiparidza vakashama. Rugare vana vaMwari. Vasina kusunga madhuku mumusoro mavo kana kutaura mashoko omweya. Dhuku yako usina kusunga mumusoro, zvirokwazvo uri mukadzi pasina wakashama. Shoko rauri kutaura rakamhurwa. Hausi mweya waMwari uri kushandisa, asi mweya waSatani. Rugare vana vaMwari. Nana madzibaba vari kuwanikwa vachitaura nhema vakasunga misoro yavo. Rugare vana vaMwari. Hanzi ndengirozi Samsoni. Akakudza kuti Samsoni akafa akaita ngirozi ndiani? Akakudza kuti munhu akafa anosvika ngirozi kudenga ndiani? Rugare vana vaMwari. Ndosaka muchitaura ngirozi dzenhema vana Gratio. Rugare vana vaMwari. Ndiani akakudzai mazita enhema iwayo asimo murugwaro? Ndakatsvaka rugwaro urwu ndikaverenga ndikatsvaka kuti ndiwane zviro kwazvo pakanyorwa kuti Gratio nepapi, asi ndakapashayiwa murugwaro hamuna. Rugare vana vaMwari. Saka dzamuti ngirozi Gratio ndiani? Wamuri kuti ngirozi Pio ndiani? Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Vana Andrea ndivana Andrew. Rugare vana vaMwari. Andrew anga ari mudzidzi waJesu. Rugare kuna anotenda. Haana kumuka kuti angirozi, akakudza kuti akanoita ngirozi kudenga ndiani paakafa. Rugare kuna anotenda. Regai kureva vanhu nhema, muchitaura mashoko enhema, muchiti mashoko aya maapuhwa nomweya, imi mafunga mupfungwa dzenyu. Tendeukai varume, tendeukai pasowe pamuri, tendeukai kuna Mwari. Zvirokwazvo kana mukasatendeuka, imi mucharohwa neshamu, nevanokuteverai futi vacharohwa neshamu. Rugare kuna vanotenda. Ndava zvina kusiyana nekunamata zvifananidzo. Ndiko kunamata zvifananidzo pamuparidzo pano nemunyori. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Kana murume achiparidza akavhara musoro wake kana kuti aine rasta angofanana nemhombwe, haatenderwi kuti amire pamberi paMwari, haatenderwi kuti ataure zvishoko raMwari nekuti musoro wake wakatonimbiswa kare mukadzi hake. Rugare vana vaMwari. Murume zvirokwazvo ane bvudzi rakareba mukadzi zvakangofanana nemurume une mhete. Hazvitenderwi neshoko raMwari. Nyaya yemabhegos atanga tataura iyi hazvitenderwi neshoko raMwari. Ndokunamata zvifananidzo. Rugare kuna anotenda. Ukaverenga Genesis 35 inokutaurira kudaro kuti zvirokwazvo Jakobho akatora zvose mabhengos ose nemaearing nemanecklace akazviunganidza zvose zvanga zvaakanga nazvo nezvanga zvine hama dzake vakazviterera pasi. Rugare naMwari. Mabhengos ose akachererwa pasi naJakobho nekuti kunamata zvifananidzo. Unoona vaRoma vakaisa zvifananidzo muhuro vakarembedza kudai rozari, hanzi tiri kunamata Mwari, Mwari waMariya, Mwari waBaJosefa, Mwari waPopo. Hakuna Mwari wakadaro. Mariya akarwa roo yake akapedza, akaplaya roo yake akapedza Mariya yekuzvara mwanakomana Jesu Kristu. Dai akazorasika kubva ipapo after abereka mwanakomana Jesu akadai arugena. Hazvinambodzina Mariya. Mariya hasi murevereri wedu. Murevereri wedu tine mumwe chete oga, iye Jesu Kristu ndiye murevereri wedu. Musanyepirwa nevadzidzisi venhema vaiti amai Mariya mutireverere. Kwete, hamurevereri naMariya, munorevererwa naJesu Kristu, iye une ropa rakayerera paKalvari. Rugare vana vaMwari, rugare kuna vanotenda. Verengai. 6 number. Muchanzwa zvokurwa neguru rokurwa. Chenjerai musavhunduka, nekuti izvo zvose zvinofanira kumboitwa, asi kuguma kuchigere kusvika. Regai kutyisidzirwa nekurwisana kwamuri kunzwa kwose kuri kuitika, kana nehondo dzose dzichazoitika. Rugare vana vaMwari, musatyiswa nezvose izvozvo, nekuti zvose izvozvo zvinofanira kutoitika, asi kuguma kunenge kuchigere kusvika. Rugare vana vaMwari. Hondo dzose dzamuri kunzwa dziya dzinorwiwa pakati pa first world war, pakati ka second world war, kuguma hakuna kuitika. Zvose izvozvo zvinotiratidza kuti kuguma kuchiriko, asi kuchigere kusvika, nekuti kana kurwisana kuchiriko, kana kuvengana kuchiriko, kana zvirokwazvo vanhu vachiri kuitirana utsinye panyika, kuguma kuchigere kusvika. Rugare vana vaMwari, rugare kuna vanotenda. Ndo nyaya yedu yataurwa pano nemunyori akati tifanira kuva tiine rudo. Kana iwe unogozviti iwewo uri mwana waMwari, sei kuchivenga hama yako? Rugare vana vaMwari. Waugere naye padivi naye, hamutarisani, hamumhoresani. Mukasangana mopesana kudai so nemuvakidzani wake chai wako chai chai, hamukwazisani so, munopesana makatarisa side, makatarisa side, asi uri munhu waMwari. Rugare kuna anotenda. Ndakaona imwe shamwari yangu ichitaura mashoko enhema paFacebook, ndikati iwe mashoko rudzikwa. Rugare naMwari. Hanzi dhilita munhu wose asina basa mufoni mako. Rugare naMwari. Hakuna munhu asina basa, hama yangu. Munhu wose ane basa, munhu wose akakosha, munhu wose akasikwa naMwari akakosha. Rugare naMwari. Hakuna munhu asina basa. Rugare kuna anotenda. Ukanzwa profeti wako achikudza kuti kune munhu asina basa, iyeye profeti musiye, ndiwe nhema. Rugare naMwari. Ndiye profeti asina basa manje, nekuti zviito zvake ndezvisina maturo. Muudze kuti profeti tendeukai, nekuti zvirokwazvo munhu akasikwa nemufananidzo waMwari, munhu ane basa. Rugare kuna anotenda. Rugare vana vaMwari. Ndosaka Paul akati awa, hatiti isusu musore vanhu venyika. Kwete, musavasora henyu, nekuti imi mugere mukati mavo, asi musaita zvavanoita. Rugare kuna vanotenda. Hama yako kana asikanamata, hazvinzi chirega kuita ukama nayo. Kana baba vako vasikanamati, hazvanzi chirega kana baba vako nekuti havanamati. Kwete, itovarespekta sababa vako, vakudze sababa vako chaivo chaivo vekukubereka, nekuti rugwaro rwotaura kudza baba namai vako mazuva ako epanyika godze. Rugare naMwari. Baba vako tovakudza chaizvo, mai vako vakudze chaizvo. Rugare naMwari. Ndo zvinoda Mwari izvozvo, mazuva ako epanyika agowedzera. Rugare naMwari. Ukati nekuti vanoenda kuMethodist, ini handini Methodist, ndoenda kuJerusarema, saka handichaurirana baba vavo, uri murevi wenhema. Rugare naMwari. Inzwai vana veJerusarema, nemose makateerera, wiriranai nehama dzenyu, wiriranai nevadzikoma enyu nevanin'ina venyu, wiriranai nevazukuru nevanasekuru venyu, wiriranai nehama dzose. Rugare naMwari. Fambidzanai nevavakidzani venyu, wiriranai navo, zvirokwazvo wiriranai navo. Rugare vana vaMwari. Musavavenga. Musavenga munhu nekutoita zvakaipa, asi vengai mabasa akaipa avanoita. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Regai kutevera chete zvavanoita, regai kutevedzera zvese zvavanoita, asi zvirokwazvo vadei sehama dzenyu. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Nekuti Jehovha akakuda iwe uri mutadzi. Wakanga usina kururama zvawakadiwa naJehovha, asi wakanga uri mutadzi. Ukatendeuka wanzwa shoko raMwari. Nasvino nehama dzose dzaunovenga, idzo dzinofanira kuti udziparidzire, dzitendeuke, dzinamate Mwari sezvauri kuita iwe. Rugare vana vaMwari. Unenge waparidza shoko raMwari. Rugare kuna vanotenda. Kana waparidza shoko raMwari, zvirokwazvo hama dzose dzichatendeuka. Rugare vana vaMwari. Anenge aramba achatongwa nemhosva dzake dzekuti aramba. Haamanikidzwi. Hakuna munhu anomanikidzwa kuti atendeuke. Asi kana waramba kutendeuka, zvirokwazvo uchatongwa nemhosva dzako. Kana watendeuka ukabhabhatidzwa muzita raBaba, reMwanakomana nereMweya Mutsvene, uchaponeswa. Rugare vana vaMwari. Ndoo zvaakataura Jesu. Handisi ndiri kutaura izvozvo. Rugare vana vaMwari. Asi choko ndoo zvariri kutaura. 7 number. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi. Rudzi rumwe nerumwe ruchamukira rumwe rudzi. Noushe huchamukira ushe. Mumambo umwe nemumwe huchamukirana. Nenzara dzichavapo. Varume. Nehosha. Muri kuona here zviri kuitika pano? Rugare vana vaMwari. Marudzi nemarudzi ari kutopandukirana izvozvi. Rugare vana vaMwari. Baba nemwana vari kunetsana izvozvi asi kuita. Rugare vana vaMwari. Kumagumbo enyika ikoko. Rugare. Zvakatonyorwa zvinofanira kutoti zviitike, asi ngazvirege kuitika nekuda kwako iwe kuti unetsane hama dzako nekuti nekuti shoko rakati zvichaitika. NaJesu akati aiwa, baba vachamukirana nemwana wavo, saka ndakutongozviita, ndakutongonetsana navo. Kwete, shoko raMwari haridaro. Rega kuva honzeri yezvakaipa, rega kuva muenzaniso wezvinhu zvisina kunaka, asi va muenzaniso wezvakanaka nguva dzose. Iwo ndiwo ngaanetsane newe, asi warambira pashoko raJehovha, rambira pashoko rekururama. Rugare vana vaMwari. Rega kuva iwe chizadziso cheshoko cheshoko rakaprofitwa. Rugare vana vaMwari. Nekuti ukava chizadziso cheshoko rakaprofitwa, zita rako ringadzimwa mubhuku yeupenyu. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna anotenda. Hadzi hosha dzichavapo pamusoro penyika. Rugare vana vaMwari. Dzisati dzakambovapo. Rugare kuna anotenda. Iyi yamunoona iyi yamunoti hosha iyi. Rugare vana vaMwari. Iyi yamunoti hosha yese yamunoona iyi. Munyori. Yamunoti hosha yese yamuri kuona iyi. Haisi hosha yekorona yamunotaura. Kune hosha dzichavapo dzamakazo dzakataura namukurisisa payo. Rugare kuna anotenda. Kune hosha dzichavako dzamakanzwa dzichitaura namukurisisa zvinhu zvakapfuura. Rugare naMwari. Kuna zvakazarwa chapter 8. Rugare naMwari. Hanzi hosha dzichavako panyika. Rugare vana vaMwari. Dzisati dzakambovapo. Dzichakurwadzai zvikuru, dzichakutambudzai kwazvo. Rugare naMwari. Rugare kuna anotenda. Saka munofanira kuti imi muite zvinoda Mwari, muwanikwe muri panzvimbo hama dzangu. Murege kuita mado enyama dzenyu. Verengai. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi, noushe huchamukira ushe, nenzara dzichavapo. Nzara dzichavapo musoro penyu. Hosha. Hosha dzichavapo. Kunengenyeka kwenyika. Maitiro ari kuitika muri kumanzwa. Rugare naMwari. Verengai. Asi zvinhu izvozvo zvichava kutanga kwenhamo. Zvino vachakuisa kumadambudziko, vachakuurayai, muchavengwa namarudzi ose nokuda kwezita rangu. Vazhinji vachagumburwa, vachaisana kuvatongi nokuvengana. Vaprofita vazhinji venhema vachamuka, vachitsausa vazhinji. Rudo rwavazhinji ruchatonhora, nokuti kusarurama kuchawanda. Asi unotsungaira kusvikira pakuguma uchaponeswa. Amen. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Mazvinzira makazvitaura shoko raMwari kuti tine hosha dzakawanda dzichava. Korona hachisi chinhu. Kuchava nehosha dzihuru dzichauya dzichakutambudzai zvokuti muchademba rufu, asi rufu ruchatiza. Muchatambura kwenguva refu. Rugare vana vaMwari. Muchaona nhamo vana vaMwari. Chitotsungai zvino, rambai makatsungirira pashoko raMwari, musatyiswa nezvizvi. Ndakaona dzimwe hama dzanga dzitaura dzikati, aiwa varume, tarirai muone zvaku zviri kuitika izvi, makuvharirwa mudzimba ka. Ini ndo nguva iya yakasvika iya yekuguma kwenyika. Rugare vana vaMwari. Kuguma kwenyika haisi hakusati kwasvika. Rugare vana vaMwari. Iyi lockdown hakusi kwekuguma kwenyika. Rugare kuna anotenda. Asi aya mavambo enhamo aya, ndosvika shoko raMwari kuti zvose zvamuchaona kurwisana kwose nezvimwe zvimwe zvose zvamuchaona mavambo enhamo. Kuguma kunenge kuchigere kusvika. Rugare vana vaMwari. Musapikisana nevatongi venyika, pikisanai navo chete. Kana vakakuudzai kuti namatai vamwe vamwari, musanamata mwari uyu, asi namatai chifananidzo. Ipapo munotenderwa kuvapikisa, sezvakaita saShadraki, Misheki naAbednego, rugare vana vamwari. Asi kana zvisati zviri zvezvifananidzo, zviri zvenyika yose, zviri zvekusevha upenyu hwako iwe panyika panyama, rugare vana vamwari, tevedzerai, zviisei pasi pemaoko ane simba, zviisei pasi pavabati vane simba. Ndo zvinotaura shoko raMwari, rugare vana vamwari. Musavapikisi, nekuti kana mukapikisa imimi vanokutungamirirai venyika, zvirokwazvo Mwari uchakumhurai. Rugare kuna vanotenda neshoko ramuchataura rose richava rakamhurwa. Rugare vana vamwari. Chamunofanira kuita kuteera shoko raMwari, zvakatarwa naMwari, nezvaakatema, nezvaakatonga zvose. Rugare vana vamwari, kuti murege kutukwa panzvimbo chokuropafadza. Rugare kuna vanotenda. Regai kuteera vaprofita enhema. Rugare vana vamwari. Zvirwere zvose zvichaitika, matambudziko ose achavapo, zvose zvichava mavambo enhamo. Rugare vana vamwari. Asi kuguma kunenge kuchigere kusvika. Rugare vana vamwari. Ngotiga mugova. Evhangeri youshe ichaparidzwa munyika dzose. Nyika dzose dzinoparidzwa shoko raMwari iri. Chive chapupu kumarudzi ose. Kuti chive chapupu kumarudzi ose ari panyika. Kuguma kuchasvika. Kuguma kunobva kwasvika. Rugare vana vamwari. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarehwa nomuprofita Dhanieri imene panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Zvino vari kuJudhiya ngavatizire kumakomo. Uri pamusoro pedenga remba ngaarege kuburuka kuzotora zviri mumba make, nouri mumunda ngaarege kudzokera kushure kuzotora nguo yake. Rugare vana vamwari, rugare kuna vanotenda. Handi muri kuza shoko raMwari manje kuti zvose izvi zvichaitika. Shoko raMwari rinofanira kuti riparidzirwe marudzi ose. Kana radzikwa marudzi ose, ipapo kuguma kuchazosvika. Rugare vana vamwari. Kana pasi pose panzwa evhangeri, kurati kana shoko raMwari risati raparidzwa kwese kwese, kuguma kuchigere kusvika vana baba nana mai. Mungaparidzirana nhema muchiudzana kuti yaguma kwasvika, kana nyika yaguma, nyika inoguma mangwana. Kwete. Hanzi vachakuudzai zvose izvozvo kuti Jesu uri pano, Jesu uri papo, kana uri kwakati, musatevera. Rugare vana vaMwari, nekuti kuguma kuchigere kusvika. Kana wouya hauyi nenzira idzodzo. Rugare vana vaMwari, rugare kuri vanotenda. Muchamuona nemumakore, munhu wose uchamuona. Rugare vana vaMwari. Kana Jesu Kristu ouya, hakuna mumwe munhu uchaudzwa munhu kuti Jesu wauya, asi uchazvionera nameso ako achiuya nemumakore. Ukanzwa muprofita achikuudza izvo kuti Jesu wauya, uri pano, inhema. Munhu uya muprofita wenhema. Rugare vana vaMwari. Rambai kumutevera, musareverwa nhema. Muudze kuti iwe uri muprofita waantikristu wakatumwa naSatani. Rugare vana vaMwari. Nekuti kana auya hamuudziwi munyori. Rugare vana vaMwari. Pamasi hamuudziwi. Kana Jesu ouya muchamuona nemaziso, achauya nemumakore, anzi anenge akatasva bhiza jena. Rugare vana vaMwari. Aine kubwinya kukuru kwazvo. Rugare vana vaMwari. Munhu wose uchamuona, ziso rimwe nerimwe richamuona. Rugare vana vaMwari. Vakafa vachamuka. Rugare kuna vanotenda. Vapenyu vari kuramba vari panyika pachauya Jesu. Rugare vana vaMwari. Nekuti achauya vamwe vanhu varipo. Vanhu ivavo havamuoni pekutanga. Rugare vana vaMwari. Asi vachatanga kumuona vanhu vakafa. Rugare kuna vanotenda. Vakafa ndo vachamuka. Rugare vana vaMwari. Vari mumabwiro ose vachamuka, mabwiro achazaruka, vanhu vachamuka. Ivavo vachatanga kuona Jesu. Teverei vapenyu. Rugare vana vaMwari. Muve nenguva yakanaka hama dzangu. Murave shoko raMwari, munzwisise rugwaro rwaJesu Kristu. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Nzwisisai shoko raMwari kuti mugorarama. Takasarudza nzira iyi yekudzidzisai shoko raMwari paFacebook, rugare raMwari paindaneti, kuti zviro kwazvo nemiwo muzive shoko raMwari, muzive kwatiri kuenda nekwatiri kubva. Nekuti vaprofita venhema variko, vakanzi vachamuka, asi nevakatomuka vanokuzivisai nhema. Asi atikudzei shoko iri, nekuti dzimwe nguva saPauro togona kutadza kusvika kwamuri. Rugare vana vaMwari, kuti tikuudzei panyama, asi zviro kwazvo shoko raMwari mucharinzwa kuburikidza nepaFacebook ipapo. Rugare kuna vanotenda, kuburikidza nepaindaneti, kuburikidza nepaYouTube. Rugare vana vaMwari, muchanzwa shoko raMwari kwose kwose kwamuri. Rugare kuna vanotenda. Nekuti Pauro anotaura kudaro kuvaKorinte kuti aida kuti ndisvikeko, asi zviro kwazvo ndakatadza kuti ndisvike ikoko nekuda kwezvakandivhiringidza. Rugare kuna vanotenda. Nesu tine shungu yekusvika kwese kwamuri. Rugare vana vaMwari, kuti tikuzivise zveushe hunouya. Rugare vana vaMwari. Ivai nenguva yakanaka, munamate Mwari, musunungurwe zvikuru paivhangeri yaMwari. Kune vose vari kurwara, tikukumbirai nyasha kuti muporeswe panguva idzo dzino nezita raMambo Jesu, tichiti Jesu ndiye muporesi, Jesu ndiye musununguri wenyu. Jehovha ndiye unosunungura vanhu, ndiye unorwira vanhu pakurwara kwose. Kuguma kuchigere kusvika hama dzangu hakusati kwasvika. Korona iyoyo ichapera, matambudziko ose achapera. Mozisi anodza vana veIsraeri kuti Satani kuti zvirokwazvo vaIsraeri vaIjipita vamunoona, vana veIjipita vamunoona, vanokutambudzai, vanokuteverai, vachaparadzwa, hamuchazovaonizve. Korona yamunoona iyi inokutambudzai zvino ichaparara, hamuchazoionizve. Mhandu dzenyika ino dzinokurwisai dzichaparadzwa, hamuchazodzionizve. Mwari une rudo nemi, Mwari unokudai. Zvirokwazvo ivai naye, muchengetedzei nguva, chengetedzai shoko raMwari nguva dzose. Zviisei pasi pake, zviisei zvepasi pavatungamiriri venyu, zviisei pasi pevabati venyika vane simba, murege kuzvikudza makereke. Rugare vana vaMwari. Kana manzi musaungana, regai kuungana, nekuti nyange makambani chaiwo akavharwa. Rugare vana vaMwari. Asi dai zvanzi imi vemachechi chete musaungana, uye namatai Mwari uyu, musanamata Mwari wamunonamata. Asi ipapo munotenderwa kuramba, ipapo munotenderwa kuti chero muchifira shoko rifirei henyu. Rugare vana vaMwari, nekuti ipapo poga ndipo pakataura naMwari kuti kwete, hatitsanamata zvifananidzo. Rugare vana vaMwari. Asi katinamatei Mwari, panzi vachakuurayai, vachakuisai kumatare, vachakuisai kumatare, kwete nekuti manamata musi wekunguva yekorona, kwete, asi nekuda kwekuti imimi zvirokwazvo maramba kutevera Mwari asingazivikanwi, maramba kutevera Mwari wenyika ino. Rugare vana vaMwari, nekutevera Jehovha oga ari kumusorosoro kudenga, iye muponesi wenyu. Mwari worugare akuitirei zvakanaka, akusimbisei. Kana varipo pakati penyu vanorwara, vakuru, vadiki, vacheche vose nevose vakwegura, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Ndokumbirirai rugare, ndokumbirirai recovery, kuti muponeswe nhasi, muponeswe panguva idzo dzino dzatiri kutotaura izvozvi. Mwari ngaakuponesei. Mweya Mutsvene waMwari ngaapinde mukati menyama dzenyu dzinorwadza, ngaapinde mukati meropa renyu, ngaakuponesei, ngaakuitirei zvakanaka, pasina chimwe chinhu chamungatya, pasina chimwe chinhu chamungavhunduka. Jehovha ndiye muponesi wenyu, unoponesa vanorwara, nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Jehovha unosunungura vakasungwa, nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Jehovha unodzikinura vakatambwa, nekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Ivai nerudo, ivai nerugare, ivai nemufaro nguva dzose. Farai munaShe, tinopamhidzazve, farai nekusingaperi. Amen. Amen. Aiwa, tinotenda zvikuru nevese vatenderwa kunge tinge tiri pamwe chete muzuva ranhasi. Haleluya. Saka tinokurudzirwa kuti nema every Sundays nesituation atiri inoyi, vanhu vakanzi vasaungane, makereke ngarege kuungana. Isusu vana veJerusarema idzva takaona zvakakodzera kuti every Sunday tinge tiri paFacebook pedu tichibroadcasta live. Saka nokurudzirwa kuti munge mune madhata muchinzwa iro shoko raMwari, kuti zvoni tisanonge tinobviswa pakunamata, tisanonge tii tinorasika. Ndinotenda manzwa shoko, ngatiite kunzwa nekuita, rigozogara mukati mehana yemumwe nemumwe. Ngatigare mudzimba, ngatiite zvatikuzwa kuti tiite, ngatinwe mvura dzinodziya dzine malemon, ngatipfeke mamask, ngatishandise mahand sanitizer, ngatigare mudzimba, ngatirege kufamba tichienda kure. Korona iriko, korona inouraya. Saka ngatibatsiranei kuti tikunde, tikunde, tikunde dambudziko riri pakati pedu. Hakuna vanorasikirwa. Ngatiisei mamask akaita seaya, ngatitsvagei nepatinogona kuti tinge takavhara nemamask. Ngatishandise mahand sanitizers, anotibatsira kuti tikunde denda iri, nekuti korona iriko, korona inouraya. Saka ini newe tine basa rekudzivirira chirwere ichi. Hatidi kurasikirwa ozoni tigozosangana naJesu pacho achitora vatsvene vake. Ndatenda, ngatisangane pano Sunday inouya nenguva dzateno. Ndatenda. Isati yapera.